Tirikutenda Mwari zuva ranhasi zvakare ratiri kuona kuti tapiwa zvakare upenyu. Upenyu watakapiwa naShe unoshamisa. Takapiwa upenyu tikatadza kuziva kuti wakakosha zvakadii kwatiri, nekuti kazhinji vanozorangarira chinhu kuti chakakosha zvakadii kana chabviswa. Idambudziko iroro rinotyisa. Ndichada kuti ndivhure kana kuti ndivhurise bhuku yaMuparidzi chapter 6 kubva pavhesi 1. Saka muverengi wedu asati avhura the Shona Bible, regai ndimbovhurisa the English version timbonyatsodzwa kutaura kwaMwari pakati pedu. There is an evil which I have seen under the sun, and it is common among men. There is an evil which I have seen under the sun, and it is common among men. Tinoda kuti tirangarire kuti Mwari kana achitaura nhau dzake anoita dzekuviga. Kana adziviga anozoda kudzifukunura kana asvika paanoti zuva ranhasi ndoda kuti ndifukunure nhau yandakaviga. Mafukunurirwa dzinofukunurwa nekurayira nekuronga kwaMwari. Saka vhesi iyi ine zvinhu zvitatu zvatinoda kuti titarise takamira, tozoenda mberi todzidza zvatingada kudzidza. Ndipewo bhoti. There is an evil which I have seen under the sun, and it is common among men. Saka zvinhu zvitatu zvinoti an evil seen under the sun, common among men. Saka ukatarisa zvinhu zviri zvitatu manyorerwo azvakaitwa anoti there is an evil which I have seen under the sun. Over ati it is common among men. Kureva kuti musi waunoramba kuti evil iyi iri common, une wakutoti Mwari anoreva nhema. Nekuti Mwari uchitaura waishandisa Solomoni, nekuti achinyora Peter achitaura chichirekodwa naRuka pamabasa chapter 4 verse 25, anoti kuna Mwari makareva nomweya mutsvene nemuromo wababa vedu Dhavhidhi. Kureva kuti akataura Ecclesiastes ndimo Mwari aitaura nomweya mutsvene nemuromo waSolomoni. Saka ari kuti the evil I have seen, ndimo Mwari ari kutaura kuti pane evil yandakaona iri kupi, iri pasi pezuva, kureva kuti kudenga haiko, inongowanikwa pano patigere. Ivhu iyoyi
obva apedzesera achiti common among men, kureva kuti vakatowanda ndo vakabatwa nayo. Izwi rekuti common rinoreva kuti vazhinji vakabatwa nayo, evil under the sun. Ngatore nzvimbo dzedu. Saka tichaenda hedu kwatichaenda, tigoinzwisisa, tigoiverenga, tigoidzidza, but tinoda kuti titange tarangarira kuti Mwari haanyepe. Haleluya. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? So tanga tarangarira kuti Mwari haine sei? Haanyepe. Saka ndofunga ivhesi yatoda kuti tiiwane iyoyo. Regai tinzwe Romans chapter 3 verse 4. Tinzwe kuti ichokwadi here kuti Mwari haanyepe. Haisva, Mwari ngaawa zvokwadi, asi vanhu vose vave nhema, sezvo zvakanyorwa zvichinzi, kuti muramiswe pamashoko enyu, mukunde pakutonga kwenyu. Zvikanzi let God be true and every man a liar. Mukaitarisa actually imhiko yaitotaurwa naPaulo kuti hazvifi zvakaitika kuti Mwari agonzi anonyepa. Mwari ngaave wechokwadi, munhu wese agonzi murevi wenhema. Saka ukazoona pachapter 1 verse 10 yaJohn wokutanga anoti kana tichiti hatisi vatadzi tinoedza Mwari murevi wenhema. Vanhu vanenge vakuisa ine allegation yekuti Mwari unoreva nhema, iye Mwari zvake asinganyepe. Chokwadi chiri kutaurwa naMwari chinoti kudii? There is an evil which I have seen under the sun, and it is common among men. Saka ukaitarisa verse 1 inopera ine koloni, kureva kuti koloni iripo inoda kuti itaridze vanhu kuti handisati ndapedza kutaura, ndinoda kutsanangura evil yandataura kuti ndakaiona pasi pezuva uye yakawanikwa iri muvanhu vakawanda pakati pevanhu. Kureva kuti tikaona vanhu 10 tikatarisa vhesi iyoyi tinofanira kuona more than 5 vakabatwa neevil iyoyi, kuti common, kuti vakatowanda ndo vakabatwa nayo. Vasina kubatwa nayo evil yakaonekwa iyi ndo vashoma. Saka chiregai tinzwe verse 2 kuti evil ipi iri common among men yakaonekwa naMwari akashandisa Solomon kutsanangura pamusoro payo. Regai tiverengere chirungu zvakare, tichazoverengerwa reshona yedu. Zvikanzi evil iyi, handimaona kuti pane koloni pakupera kwevhesi 1, kureva kuti vhesi 2 yakutsanangura kuti evil yacho ndeipi. Zvikanzi a man to whom God hath given riches, wealth and honor, so that he wanted nothing for his soul of all that he desired, yet God giveth him not power to eat thereof, but a stranger eateth it. This is vanity, and it is an evil disease. Chiverenga verse 1 and 2 reshona chinotori chirwere kupera kwayo verse 2 chirwere chiri kutonzi chiri common pakati pavanhu. Saka musoro weshoko ranhasi unonzi chirwere chevanhu vese. Chirwere chevanhu vese, vashoma shoma ndo vasina chirwere ichochi. Saka bvunza pasaidi pako kuti uri mutano here pachirwere ichochi. Chirwere ichi chatonzi chakaipa. It's an evil disease
asi chabata vazhinji. Yakamboparidzwa, takamboiparidza, asi nhasi ndoda kukuratidzai umwe udzamu hwainahwo iyo nhau yechirwere ichi chiri common among men. Verengai reshona. Kune chinhu chakaipa chandakaona pasi pezuva. Wakachiona pasi pezuva. Chinoremedza vanhu. Chinoita sei? Chinoremedza vanhu. Ndosaka maona ndamboti ngarimbonyarara bhaibheri shona timboverenga zvinhu kwazvo. Pane zvekurema here zviri pavhesi? Baba mafuta titaurirei kuti ringadai rakati kudii. Takidzai tidzivere shona kuti riri kuti kudii. Kune chinhu chakaipa chandakaona pasi pezuva. Chinoremedza vanhu. Right. Ndakachiona pasi pezuva. Jari mwana kubatsira bhaibheri shona riri kuti chinoremedza vanhu, asi rechirungu rinoti it's common among men. Yes, mama. All right. Pana. Yes. Yes. Chakajairika muvanhu. Chakajairika muvanhu. Hatsana yatsogutsikana here. Yes, baba. Chinowanikwa muvanhu vazhinji. Ngatiomberere maoko. Kana tichitaura pamusoro language inoshandiswa navana chiremba, kana chirwere chichinge chakunzi chiri common among men, chinenge chakunzi an epidemic, chinenge chiri chirwere chabata vanhu vazhinji asi chichitevesa vanhu musoro. Zvinonzwika? Saka pavhesi 1 hapana kunzi chirwere, panzi it's an evil which I have seen under the sun. Saka wakagumira pavhesi 1 kuti hachisiraiti chinhu chacho. Patundu pakatozodzi chirwere, kurwara chaiko chaiko, zvokuti tichibva panapa manyero ano tichabva pano tichifara, tichabva pano takasununguka, tichabva pano tisisagumbuke stereki, nekuti tinorarama nevanorwara pakati pedu. Pati nguva yese taa tichivagumbukira, hatina kuziva kuti vari kuita sei, vari kurwara. Uchaita moyo murefu, nekuti kana munhu aine murwere pamba, anotarisirwa kuve nemoyo murefu zvikuru kwazvo pamusoro pemurwere. Akati ndinoda porridge, mukamuunzira porridge, akati riri kundinhuhwira, ndaakuda mhandire dzakakama. Munokanga mhandire moya nadzo, oti ndinodzibanda nei mazina angu ari kurwadza, uyai netii neremani, mouya netii neremani, oti ndaakuda sadza rezviyo. Mune muchingoti ora unogumbukira mumoyo, haupopote, ndokutorwara kwacho. Zvikunzwika zvati kutaura? Saka nyika yedu ine vanhu vanorwara, but isusu takavatora sevanhu vasiri kurwara. Saka tichikurumidza kuita hasha. Saka vhangeri yanhasi irikuda kuti ikubatsire kudhila nevarwere. Ndokungewo iwewe. Amen. Ikoti unari pasaidi pako, ndokungewo iwewe. Uri mutano. Saka gadzirisai muverengi. Verengai muchiti pane chakaipa chandakaona pasi pezuva uye chiri kuitika kuvanhu vazhinji. Pane chakaipa chandakaona pasi pezuva uye chiri kuitika mukati mavazhinji. Vazhinji vari kusangana nacho chakaipa ichi, baba marimo. Chakabata vazhinji. Achisati chanzi chii? Vhesi 2. Chii chakaipa chawakaona
Munhu unopiwa naMwari pfuma nezvakawanda nokukudzwa. Munhu anopiwa naMwari pfuma, opiwa naMwari zvakawanda, opiwa naMwari kukudzwa. Zvese izvi zvinhu zvitatu izvi zvakabva kuna Mwari. Yes. Saizvozvo kuti mweya wake hautongoshayiwi chinhu chaanoda. Mweya wake wobva washayiwa chaanoti ndashayiwa chandinoda. Hapana, zvese zviripo, zvingadiwe zvese zviripo, hapana chisipo. Yes. Asi Mwari haamupi simba rokudya izvozvo. Mwari obva azomupa. Saka Mwari anokupa riches, Mwari okupa wealth, Mwari okupa honor, ozokunyima simba rekudya pfuma yacho. Hanzi ndo chinhu chacho chakaipa. Saka zvinozofamba sei? Asi mutorwa unozvidya. Zvikanzi zvinozoitika nezvokuti kana wapiwa zvepfuma yese iyi, wopiwa zvinhu zvakawanda nekukudzwa, unobva wanyimwa simba rekuzvidya. Kobva kwazouya a stranger ouya obva atsenga zvinhu zvawanga wakabata makore esaya, uchitoziva kuti iyi pfuma iyi, uhungwandangwanda hwezvinhu zvatinazvo, uku kukudzwawo kuti udye simba hapana. Stranger anouya achidya. Yes. Ichi hachina maturo. Zvikanzi ichochi chinhu ichi hachina musoro. Yes. Ihosha yakaipa. Ihosha yakaipa. Saka ngatiregei kupusha Muparidzi chapter 6. Tikamupusha anotitemesa musoro. Hallelujah. Because verse 3 anenge akutaurawo imwe nhau yakasiyana neiyoyi yaanga achitaura. Hallelujah. Handepa chapter 5 verse 18 ne-19 ne-20. Behold, that which I have seen, it is good and comely for one to eat and to drink and to enjoy the good of all his labor that he taketh under the sun all the days of his life, which God giveth him, for it is his portion. Every man also to whom hath God given riches, wealth, and hath given him power to eat thereof, and to take his portion, and to rejoice in his labor. This is the gift of God. For he shall not much remember the days of his life, because God answered him in the joy of his heart. Now, ndo pandaka tanga kuona kuti vanhu vakati zvakaoma sekunamata, vane vakanga vatozarurirwa. Chinetenge chizaruko. Now, Baba Matisani wasimukani. Uye kuno. Ndiruda kuti muone kuti simukai Baba Rufasi. Dawa timutarise varuma. Right, imitakura chibhaketi chenyichi. Imitakura chibhaketi ichi. Uye makazvibata. Saka zvibhaketi zvandoda kuti vabate zvinoparidza pfuma iri kurehwa namuparidzi. Vanhu vaviri vakasiyana. Pastor Maranga. Chapter 5 iri kudescribe akapiwa power rekudya. Chapter 6 iri kudescribe evil yakaonekwa pasi. Saka dai tiine zvinhu zvakanyatsokwana zvokushandisa, tingadai tiri kuti rimwe screen rakanyora chapter 5, rimwe screen
rakanyora chapter 6. Saka ndikava tichuza ivese vachada kuchuza chapter 5. Ndakungovagovera. Imi chitora chapter 6. Imotora chapter 5. Zvinonzwika. Saka tangai maverengera chapter 6 muridzi wayo ainzwe ndiye ari kurwara wacho. Murume uyu ari kurwara nechirwere chiri pachapter 6. Uyu murume uyu ari kutofara akaporeswa hasi kumbo chirwere chiri kuchapter 6 akatopuwa mushonga wacho kudhara arware. But kuchapter 5 nekuchapter 6 kune zvinhu zvatoda kuti tigozoita seclass. Nhasi tichadzidza kunge tiri muclass. Chira kuno tinotarisa here tichinzwisisa tese zviri kuparidzwa naMwari. Tobva tabva kuna muparidzi tozonoivhiya. Kune mavhesi ayo ainozovhiyiwa nayo. Apa tira kungoiona toroti tingaivhiye sei. Verse 1 ne2 muparidzi chapter 6. Pane chinhu chakaipa chandakaona pasi pezuva. Chinhu ichi chakatoonekwa chiripo. Hachisi kunzi chichauya, chinotoripo. Chirwere ichi chiripo. Chakaita sei? Chinowanikwa pakati pavanhu. Vazhinji vanacho chinhu ichocho. Munhu unopiwa naMwari pfuma nezvakawanda nekukudzwa. Akapiwa pfuma nezvakawanda nekukudzwa. Saizvozvo kuti mweya wake hautongoshayi chinhu chaanoda. Akada kurara izvezvi ari mumikiri hoteri anorara. Pfuma yacho kupinda nayo mamikiri anayo. Yes. Asi Mwari haambi simba rokudya izvozvo. Mwari bvamuti mazine ekutsenga handikupe. Asi mutorwa unozvidya. Kobva kwazoya mutorwa omutorera obva atsenga. Ichi hachina maturo. Chinhu ichochi chemurume chirwere ichi hachina maturo. Ihosha yakaipa. Ihosha yakaipa. Saka murume uyu ari kurwara nehosha yakaita sei? Hosha yacho ndeyekuti ane zvaakapiwa naMwari zviri kutsvagwa nevazhinji akapiwa. Chaakangonyimwa bedzi isimba rekudya. Tipe vhesi 2 imi chapter 6. Yet God giveth him not power to eat thereof. Kureva kuti kuwana pfuma kuna kukwana kusvikira wazopiwa power rekudya. Zvekuti munhu wese ane chaainacho haana pfuma yaainayo kusvikira taestablisha kuti ane power here rekudya pfuma yaakapiwa. Now ndichagumbura vamwe ndigoitirawo zvakanaka vamwe. Uchanoona kuti kune mumwe munhu ane ruoko hwanda ane mari yakawanda kukudarika. Ugoona kuti hapana chinhu chinoshamisa chaakaita nekuti haana maoko. Zvinhu zvaari kuita mari nazvo iwewe unotori neability yekuzviita. Hausi kungokwanisa kuzviita ega uzive kuti sei. Kureva kuti wakapiwa pfuma yekuti une muviri wakakwana, wakanyimwa power rekuushandisa muviri wacho. Panyika panyama chaipo chaipo hosha iyo iripo. Zvinonzwika zvandaura. Munhu asingaone pano pabuilding pana pakona apo pane murume asingaone anotengesa airtime nemaheu nemvura. Iwewe unoona power rekutengesa airtime wakarinyimwa. Ihosha yakaipa. Amen. Saka tichabata hosha iyi nenzira mbiri. Tichabata hosha takatarisa upenyu hwenyama, tigotarisa hosha takatarisa vhangeri yemweya, because ndokune hosha yacho chaiyo. But tinozviziva kuti zvepamweya zvinoparidzwa nezvepanyama. Saka ngatange tambotarisa zvepanyama. Izvozvi zvidhola rekuenda kubasa mangwana hauna. Kune mumwe munhu ari kuverenga madhora aaswera achitorera vanhu. Mutaundi mawaswera washaya mari mumwe aiwana. Hapana chakambokura chaari kutengesa, anongori nechiplastic chine tsvina chaari kuwaridza murodhi. Oisa matowe otanga kuti 10 cents one. Iwewe ukatarisa matowe unenge uchitoseka kuti ndingatengese matowe ndopenga here. Asi manheru unenge uchinzwisa tsitsi uchikumbira kuti wekombi
akupinze mukombi nekuti une 40 cents 10 cents yashota pamari yako yekombi. Ndiyo 10 cents yanga iri padowe ranga richitengeswa masikati uchirishora. Une hosha yakaipa. Yes. Pfuma unayo. Baba mafuta. Pfuma munayo. Shamaka nyimwa isimba. Rekuidya. Saka unoona mukadzi wako unaye. Ukatarisa girlfriend yako unoona kuti even kana bofu ikavheta mukadzi wako negirlfriend yako asikamuoni anobuda pachena kuti mukadzi wako ari nani kupfuura hure raurutiza mukadzi naye. Wakapuwa mukadzi akanaka pa ipfuma yauinayo wakanyimwa simba rekuidya. Unotiza mukadzi musvinu muchinoke chahure mubhawa. Une hosha yakaipa. Mukadzi anoti even usina kana sendi anokupfugamira achiti mamuka sei baba. Unomusiya uchienda kuhure rinotaura kuti kana usina 10 yacho sandwestere nguva yangu. Ugogwesha sadaro kana maidei. Une hosha yakaipa. Une pfuma yawakapiwa. Wakanyimwa simba rekuidya. Yes. Zvinofamba uchidza vanhu kuti urombe hwauinawo wakashaya form 4. Kune mumwe asina kana grade 7 anodokerwa zuva rimwe nerimwe achikaudha mari yapinda. Akaona kuti form 4 haipinzi vanhu. Izvezvi ukaita form 4 unongoswera futi usina kana mari. Form 4 ibepa rakanyorwa kuti BCA. Haisi mari, degree harisi mari. Yes. Kunotori nevanhu vane madegree marombe. Kutoita chikoro nekuita mari zvakasiyana. Ati yekuita chikoro neati yekuita mari zvakasiyana. Saka uchiona kuti 90% yemabillionaires ari munyika muno haana chikoro. 90% yevanhu vane mari havasiriwo the most educated people in the world. Wakapuwa pfuma ukanyimwa simba rekuidya. Ndikunzika? Right. Tarisaone kuti nyika yeZimbabwe ine zvicherwa zvakakosha zvakadii. Nyika yeZimbabwe iri mu top 10 countries of the world with the highest concentration of more minerals in the same country. Minerals ari muno mazhinji acho ukatarisa dzimwe nyika dzinenge dzine 1 kana 2. Nyika ino ine about 32 best minerals in the world. Dzirimo dzese muZimbabwe. Zvekuti minerals atinawo vanotsanangura engineers technicians economists vanoti tingadai tichiita competition navana United Arab Emirates, vana Qatar navana Saudi Arabia, because mari yavari kuita neoil tinogona kuita the same amount of money minerals tikatokunda vana Qatar. Right now as I speak, Qatar ine size yakaita sechitungwiza iri nyika yese. But Barclays Bank International ine chikwereti che more than 5 billion kunyika yeQatar. A very small country, an island, iri kukweretesa the biggest institutions in the country. Zimbabwe yakapiwa pfuma ikanyimwa simba rekudya pfuma yayo. Papurazi paibuda magonyeta akaita mutorododo achienda kuGMB nemurungu 1 takagovaniswa Brazil tiri 20 tiri kufane nzara tese paBrazil. Murungu ari 1 airima chibage achizadza masilos senge zvakaita niko pabhangeta. Brazil zvakazi ngatigovanei muno mungaswinye nepaanogona napo chatakagona kutengesa huni
tikutengesa huni. Kutogobora mapuranga anga akadyarwa nemurungu achibloka mhepo kuti ingazouraya fodya yangu. Tatone makonde ehuni atiri kutengesa murodhi nehohwa ukumira mahara, uzutwe nenhenzi. Lendi yacho chaiyo hapana chiri kurimwa. Takapiwa pfuma tikanyimwa simba rekuidya. Ihosha yatinayo tiri kurwara. Amen. Manyarara. Uri kuona kuti nawo aisiye maresources. Yes. Nawo aisiye. Taiseka musuno ndaenda kugoromonzi. Kune murungu zvaakaita ainzi Michel. Saka akanga asina mwana mukomana, akaita mwana musikana. Ndobva mwana wake musikana arorwa. Saka ainzi Heaven ndoraive zita rake. Michel izita remukuwasha. Saka mukuwasha akazosiyirwa purazi naTezvara nekuti Tezvara vakanga vaine mwana musikana. Ndobva vangosiya purazi vakati kumwana wavo musikana nemukuwasha chisara ipano. Ndobva vazofawo. Vakazofa here? Vakafa. Ndobva kwasara muzukuru wacho. Saka muzukuru wacho ndinomuziva, taitongotaurawo naye murungu. Saka hurumende yakaenda kwaari ikati taakukutorera about 70% yepurazi. Ndobva asirwa portion akanzisara uchirima. Ndobva vanhu vemuno isusu vehosha tagovaniswa mahectares mupurazi rake imomo. Iye ndokusara ine 30% yepurazi. Do you know what chiri kuitika? Vese vakapuwa minda vari kumurendezera. Hapana ari kurima. Zvekuti akangosara naro purazi rake. Saka zvaanovaita anovapa ma 1000 ma 10 hectares, 20 hectares, 1000 pagore. Orima fodya muchokocho. Ndaitaura kuti pandinoita fodya shoma ndinenge ndaita profit ye$10 million per-season. And haatengesi yese, anoti every season ndotengesa half. Kuitira kuti rimwe season zvikazandinetsa ndinotengesa yandakambosiya kubhadhara vashandi. Saka vashandi vemurungu ndovega vane mvura ine tepi, ndovane dzimba dzine magetsi, maovetreds vanotondochajisa mafoni kupurazi remurungu. Varume vehosha. Ndinokutaurira izvezvi kuti 60% yevanhu vakapuwa mapurazi munyika munomu vari kurentesera varungu. Kutaura kuno. Yes. Hapana ari kumborima. Chokwadi. Ihosha yakaipa yatiinayo. Right. Ngatisiyanei nehosha yerudzi irworwo. Toda kuona madimensions ehosha yekuti munhu akapuwa pfuma onyimwa simba rekudya pfuma iyoyo. Iye zvinezvi unoona kuti vana vane vachiita misangano yekuti handei tinoisa tombstone paguva rababa, paguva raamai vakafa. Vagoita chipatapata, vagoita zifunction, pagodyiwa raisi vachiti tikuita tombstone unveiling. Ukatarisa vana ivavo vazhinji vavo, baba ivavo vari kutsvagirwa tombstone, hapana imboenda kunoswera navo zuva rimwe chete. Anorangarira mubereki radutu refu, asi mubereki achifamba anenge achifona kuti uya ndikuona, anenge achiti baba ingotaura kuti nyaya yei. Anofunga kuti mubereki wake kana achimufonera chaanenge achida mari chaiyo. Hauzive kuti mwana kana wakazvarwa, the best you can give to your parents is your attention. Amen. Not your money. No. Kana usiri usati wambozvarawo hauzvizive kuti pane pasingashande mari paupenyu hwemunhu. Izvezvi amai venga vakaenda kuchikoro vakatisira mwana, pane nguva yaanongodhiniwa kuti ndaakuda mama wangu. Zvekuti kana akuda amai vake, zvese zvamunomupa matoyi, prema, anovava zvekuti nopedzisira kutonge ndichangomuvhara muromo.
ndokuti ndi kusvikira vaita sei chaanenge achidhimanda iattention yamai vake. Dzimwe nguva anenge atopiwa mukaka womubhodhoro akatoguta, vakangosvika kungobata so zi atonyarara. Chaanenge achida iattention yani. Saka Mwari akasika upenyu achiti paunozvarwa unopiwa attention nevabereki vako vachikupa mukana wokukura. Paunomachuva iwewe kunzi waeni kusvika paunosvika unana 35-40 system iyoyo inotanga kuita reverse. Iwe unotanga kuita mubereki kuvabereki vako, vanotanga kuita kuyeva vana kwauri. Mwari akazviita kuti vagokohwawo zvavakakuitira uri mudiki, zvekuti kana vakanzi vanonetsa zvakadii nekuti ndibaba vako, haufaniri kana one day kuburitsa muromo wokuti baba vangu vanonetsa kana kuti amai vangu vanonetsa. Imbotarisa mwana wakazvara uone kuti anozvikendenga here zvekuti uri kuti mwana wako anonetsa. Kana akuda kutakurwa anongobararadza. Unogona kumuka pakati peusiku achichema, ugotraya kumuyamwisa, agora pamukaka achitakatarisa fesi yamai. Wa! Vanhu vagoshema kuti vazoriko kumeso amai ava, inga ndo vanokuyamwisa mazivese. Kugochena kuti mbu. Baba naamai vachitambidzana mwana. Imbosusudzirai. Achiramba kunyarara. Hataure. Hapana anoziva kuti akadhidhiwa here, arumwa here nerize, pane pari kumurwadza here, kana kuti zvaangorota achichema. Ndobva apepuka akati muchokoji. Zvandarota zviya ndo zvandakuita. Hapana anozviziva. Iattention yavari kupa kumwana asingazive kuti zvinorevei. Kana wava iwewe mukuru vakurawo vakwegura, kuti mwanangu ndifondere, uya kumusha undione. Havasi kunetsa zvekuti zvinoitwa nemubereki kumwana akura kana vachembera kana kuti vakura iwa murume mukuru kana mukadzi mukuru. It's less than 10% yezvawaita iwewe uri mucheche. Amen. Amen. Kune vana vekuti anongosvika kumubereki wake oburutsa chikafu so otoenda kudanga kwemombe, ingombe dzabereka sara dara zviri sei, rekeni borona vari mumarengi, ndauya opinda motikari ba akutodzokera. Anzi ndatadza chiita vaendesera chikafu. Ane hosha. Ane chii? Ane hosha. Vasadere kuzofenda kana vafa. Vanhu voti aida baba wake, aida amai vake. Une hosha yakaipa. Ende hosha iyoyo haisi muAfrica bedzi, iri munyika yose, the whole world. Men are always appreciated kana vawira pasi vadutu refu. Vanhu vanogamuchirwa kana vafa. Izvezvi vhangeri yandiri kuparidzai, vanhu vachazosara vachiti murume aiparidze chokwadi uyu dai takaziva takaitenda. Haigamuchirwi kana ichiparidzwa neanofamba kufanana newe. Ihosha yakaipa. Hatidanani kana nguva yekudanana iripo. Vanhu vanozonyepedzera kuda munhu kana mukana wacho wabviswa. Izvezvi fonderwa izvezvi kuti baba wako vashaya. Haumbotaura kuti kubasa kwedu kuri kuitwa stock take. Haumbotaura kuti zvinhu zvakaoma. Mangwana unenge uri kukumusha. But uchaenda kunodiko havachataura. Kwaungadai uchitomhanya kurwara kana vachinzi varwara. Nekuti une mukana wokubvunza kuti baba muri kudei? Chii kukurwadzai? Handei kwachiremba. Vanhu pavangadai vachikoshesa kuona mubereki ndepekunge achiri mupenyu. Kwete kutenga kofi re 3,500 uchitengera muviri baba vacho chaivo mweya wanga uri mukati wabuda kare kare. Tine hosha yakaipa. Takapuwa pfuma asi takanyimwa simba rekuidya. Tine hosha yakaita sei? Yakaipa. Ezvo wakaita grudge nemunhu akakutadzira 5 years ago nanhasi haudi kumuona. Machembera uchaita akanzi afa. Zvokuti dai ndiripo dai kubhura zvisingaite.
Kune vamwe vanhu vanofanira kutonzi bhai panhamo pana padzokerai, muri kudei? What are you doing here? Yes. Nevamwe vanonzi ngavataure parufu rwemufi, vanotaura parufu rwemufi wavanga vasingataure naye. Ko Mungu anga arichisekera nzira, anga arichinyerere. Ndarwadziwa nerufu rwemukoma wangu wawanga usingataure naye. Ndakashayikirwa nabamudiki vangu 2 years ago. Asi vasati vashaya, ndaenda kunovaona vachirwara. Ndakatanga kuona kuti vari kurwara pakanga pafa vamwe baba vangu. Chii chiri kuitika naye baba? Zvakati. Vakatorwa vakaendwa navo kuzvipatara. Ndakasvika vachirapwa pakakliniki kasina nebasa rese. Vachidya sadza nemuriwo wanga usina mafuta. Vaine mwana anotungamira hurumende. Ndikamhanya muri kudei, ndikavatsvagira zvavari kuda. Vakazonzi vaita gumbo raita kensa ndobva radimburwa. Svonzora vakadimburwa gumbo, ndosvonzora vakashaya. Ndakashamiswa zvikuru kuti parufu rwababa vangu pakadedzwa nyaradzo, ikauya nevanobika, vachibika nemagasi bottles. Varora vakanzi hapana chamunobika, pakadyiwa kunge pamuchato, pakadyiwa masaladi, maraisi, pakadyiwa dessert parufu rwababa vangu. Pakauya 2 mahora akazara doro, 7 ton truck yakazara clear beer, imwe yakazara masesi. Pakanga pauya vakuru vehurumende, zvazvokukavha face. Zikofini racho ranga rakadai so, mutumbu wekofini wakanzi wakatengwa $5,000. Ndikatanga kuti kuna amai Chiwenga, muchiri kurangarira here muri mari mukofini uyu? Takanomutengera mafruits achidya sadza nemuriwo usina mafuta. Mwana akuona kuti shamwari dzake dzakuya kumariro ababa, ndopaakurangarira kuti regai titenge chikafu. Chikafu chinonaka chakadyiwa nevakauya kuzochema baba. Baba vacho vanhu vari kuchemwa havana kuchidya. Tine hosha yakaipa. Ndiri kunzwika? Tsokurudzai Parenzi chapter 6. Kune chinhu chakaipa chandakaona pasi pezuva chinowanikwa pakati pevazhinji. Munhu unopiwa naMwari pfuma nezvakawanda nokukudzwa. Zvabva kuna Mwari izvi. Saizvo kuti mweya wake hautongoshayiwi chinhu chaanoda. Asi Mwari haambi simba rokudya izvozvo. Asi mutorwa unozvidya. Mutorwa achauya ozvidya. Ichi hachina maturo. Hachina maturo. Ihosha yakaipa. Ihosha yakaipa. Saka each time yaunopuwa pfuma ukanyimwa simba rekuidya, Mwari zvaanoita ane mutorwa waanoudza. Every time yatinowana munhu ane hosha, anenge aine mutorwa pasaidi pake, anenge achimudyira. Amen. Saka uri kuona izvezvi muno makazara chii? MaChina. Makazara MaChina, maCongolese, maGhanaians, maNigerians, vatorwa vakauya kuzodya pfuma pakati pevane hosha. Each time pakangoita ane hosha, panoita mutorwa padhuze anenge ane authorized kudya. Andoona zvatakaita. Takati nemabhunu, tikati vatorwa vari kutidyira, ngati vatadzinge varungu, vatatora vaChina. Chakangochinja itaipi yemutorwa, but vatorwa vari kudya. Zvoti vakanzi look east policy, vanhu vakati amabhunu ajaira kuti bira zvezveni. Zvokuti ukatarisa development yakasiyaitwa nemabhunu nezviri kuitwa nemaChina muno, maChina anoba, haana chaanosiya avaka. MaChina akafanana nenda. Saka uchiona kuna naEgypt vakadedzwa vari vachitomonitwa, musi vanonzi vakanzi vakai stadium richingopera paine mabhazi anenge auya kuzovatora. Kwirai ndege mudzokere, muri hudyi.
But zvatakaita isusu takaita mapolicies asingaite. Ndobva mabhunu ati panisha akati takuisira masanctions pakati nepakati. Hatina kugadzirisa zvavakanga vachitaura. But vaito vecorrect mabhunu. Zvatakanga taita zvazviri wrong. Isi takati hatitsiurwe guys. Saka mabhunu zvaaramba atitsiura takuenda kumaChina. Iye zvinezvi for the first time ndopa kunzi 15 billion haisi kuzikanwa kwayakaenda. Munguva yemaChina. Munguva yemabhunu hapana kumbotaurwa izvozvo. Amen. Amen. Yes. Zvinodzika zvinotaura. Amen. Kwakauya mumwe mutorwa anotori serious. Machaida? Miremoni. Ezvatinoda kupuwa zisiko stew. Miremoni zvavachaisiya yakaita. Mukapiwa pfuma, mukanyimwa simba rekuidya. Kunouya chi? Kunouya mutorwa. Basa baraka. Murume uyu ane hosha yakaipa yainayo. Anoita kubasa ka otapira mari. But nekuti akanyimwa simba rekuidya, inodyiwa nenzedze yake. Anoomberwa kugadzirisa musoro mukadzi wake. Akabhadharira hure mari yerenje yemwedzi wese. Ukapiwa pfuma, ukanyimwa simba rekuidya, unopuwa mutorwa every time. Unenge uine mutorwa ari kukudyira. Haakubiri unomupa. Kodosha yachoka. Anenge achiitira hure birthday party. Amai vevana vake. Hapana anotoziva kuti vakazvarwa rini. Yes. Baba vamwana nhasi birthday mchasei kwacho. Zvakaoma kudaiso saka unoda kuti tese ndikasadza nemuroti chikapo. Injira ngora kapfuura wani. Mashure ndio rinonzi kusendi na darling. Yasvika iri pasuri yadatumira. Ndio wangu kangondida bedzi. Uchadya mari ukaita nyongo. Inzenza iyo. Izvo nepei yacho haisi kukwana. Vana havasi kuenda kuchikoro. Kunotori nemunhu ane vana vasiri kuenda kuchikoro. Asi ane girlfriend. Kutaura kuno nditeerere. Kune munhu ane hure izvezvi. Vana vake vaakazvara havasi kuenda kuchikoro. Anorerukirwa kunobhadharira mwana wehure chikoro. Vake vana vasingaende kuchikoro. Anoendesa mwana wenzenza kuchikoro kwe500 waka achienda kuprimary $50 asingabhadhare 50 yacho. Ane pfuma yaakapiwa asi ane hosha akanyimwa simba. Saka handisi kuziva kuti ivo yakowo hosha iri pachii. Tarisaona kuti 24 hours chaidzo dzezuva ipfuma yawakapiwa. Amen. Amen. Nekuti mumwe izvezvi haasi kutomboziva kuti inguvai 6:30. Kune mumwe asiri kutombozviziva. 6 dzakwana. Akaenda mukoma kudhara. Ane 3 months ari mukoma. Hapana anoziva baba iwe kuti yanguva yechando. Vana nesi ndo vanotora nemagumbeze vatarisa kuti maamuna June regai varwere vapuhwe mawinter sheets. Iye haazvizive. Ari kuraramiswa nemapaipi ari kupinza oxygen mumuviri wake. Mapapu ake haasisina simba rekutora mweya. Iwewe une 24 hours dzaunongoskwanda. Saka zvauine pfuma yetime but uine chirwere chinoshata ichi, uine hosha. Chii chinozoitika? Kunomuka vatorwa vanomuka kuzokudyira time iyoyo. Saka uchiona kuti izvezvi wabuda munjuka waswera imo. Vakatanga zvesports betting vatorwa vakamuka kuti vakudyire pfuma yenguva yavakapiwa. Amen. Kana izvezvi wabuda munjuka unobva waenda nekubhawa utida kunoona bhora. Ezvi maliga akapera, La Liga yakapera, Premier League yakapera, unongozvimboona maripiti iwayo. Unotoona bhora rakatambuka 2 months ago. Kunoedza wakasimudza musoro kudai. Wakapuwa mutorwa anokudyira pfuma
Kana zvapera izvozvo kunouyawo mapoliticians okupatishet oti ngatimanyei musikwere wese muchimba hondo. Hakushayikwe mutorwa. Ukangoita hosha iyoyi vatorwa vari vachiita bita tipindewo opera Jesu maoko. Wakambona munhu wokuti uye baleni anomukirirwa neshamwari yake kuma6 kuseni, anenge achigara muGrenora zvonzi shawani ndinasvika paGaza pane ndinaunotaimira pane bhatatisi dzakachipa dzinouya kuseni ipapo. Anditika iye haana mari kutenga mapotatoes, but sezvo aine hosha pfuma yenguva yaainayo yaanogona kuti iwe chinohodha mapotatoes ako kunotengesa kumusika regai ndione kuti ndingaririthiro mhuri yangu sei. Anoti hapana zvekuita shamwari ande kumapotatoes. Uyo obva aenda naye kupi? Kumapotatoes. Ari kuenda kunotenga mapotatoes ndeuyu ane pfuma yetime but ane hosha haagori kudya. Saka vanobva vadzoka kupi? Kumapotatoes. Uyu obva ati chitiperekedza kumusika tibva tangosiya tawaridza ndosiya adzimai vangu ndobva ndaenda kumbaota sei kunogeza ndozochinja adzimai vangu ndosara kumusika. Pavanosvika pamusika uyo achiwaridza mapotatoes ake ahodha paGaza, kunobva kwauya mumwe oti kune uyu ane hosha ndiperekedzewo kwamachipisa. Kune munhu ane karedhiyo kangu kandakati agadzire anenge ari kundinetsa nanhasi akasati kapera. Uyu azara kumapotatoes wehosha aenda kupi? Kwamachipisa kunocheka karedhiyo kasiri kake. Saka vanosvika kwamachipisa mukomano karedhiyo onzi amboenda kunohodha masipeparts kutaona anodzoka after 2 hours. Uyu wekaredhiyo wati manje ndine kwanira kumhanyira shamwari haukwanisi kusara here wakamirira chikomano karedhiyo ini ndimbonomhanyira something. Wehosha haana simba rekushandisa time, anotendera muridzi wekaredhiyo kuenda kunoita zvinhu iye oswera akarindira karedhiyo kasiri kake. Mukomana wekaredhiyo anobva azouya kuma4 anoita 4 hours aripo asiwa kuma1 4 dzinokwana aripo. Mukomana karedhiyo obva ati ashamwari inini handiri zvokubvunzwa karedhiyo newa siri wakandisira karedhiyo muridzi wekaredhiyo dai auya ega. Achingopedza kudaro obva asangana nahwindi wekombi zvonzi shamwari ndiperekedze mutauni kakombi haina vanhu zvida unochera vanhu mutauni. Ratopera zuva mukadzi anenge achinzi ndikutsvaga basa ane hosha. Take your seat. Hosha yake haisi yekuti haana pfuma. No problem ine munhu ane hosha haazive pfuma yaainayo. Kana uine hosha chaunozofamba uchitaura unofamba uchiti pfuma hapana. Auone maresources awakapiwa naMwari. Unenge waakublema nyika yakadhakwa, mabhondi ari kunetsa, izvo account hauna, ecocash hauna, one wallet hauna, telecash hauna, line chaiyo refoni hauna, benki chaiyo hauna account. But ukangonzwa vanhu vachiti cash iri kunetsa yatoo yako unenge ndiwe muridzi webenki. Dai mari iri kuwanikwa kubenki dai izvo zvichifamba. Zviriko zvinofamba mune hosha. Kana ikanzi yamo munonotora here munayo here une chii zvako une hosha. Mumwe akanyora form 4 akapasa, akanyora form 6 akapasa, ndokubva chirwere chatanga. Zvaanenge achimbonzi nditengesero imboitira zveikokeshi zvikapera amboenda kunotengesa machangasi pakamusika kemumwe munhu kuti aende kuchikoro aite degree apfuurire mberi nechikoro. Vanhu vakoti mwana uyu ari kutambisa nguva, mwana uyu anogona, kodai aenda kuchikoro. Vamwe vamboya vakati kune scholarship kwakati enda unonyoresa, haanyorese. Anenge aine hosha iri maari. Asi pakutaura kwese kwataita ndoda kuti murangarire chinhu 1, musablame murwere. Amen. Shoko harina kuti hosha iyi akaitsvaga. Shoko rati Mwari akamunyima simba rekudya pfuma yaainayo.
Saka varwere vedu tofanira kugara navo zvakanaka. Hauna hosha here kudikana? Hauna hosha here? Zuro nezuro kuna akangowira angovhekedzera kana anga aputa paje kana musombodhi, amen, akati mazaya zveutano utano. Vehosha vese vakanonyoresa kuti tauda kupfuya zveutano. Zvakazombotsakatika akaita mari nezviuta ndeakatrena vanhu kupfuya zveutano. Mazaya ezviuta akangofanana nemazai ese tudiki diki zvokuti unogona kundonyora kreti yese ukasara uine nzara. Asi vakadzi vakuru vakatengeswa manotebook, varwere vehosha vakazadza classroom. Kukauya munhu anga aine magirasi akatanga kunyora pabhodhi so akati zviuta. Vanhu vakanyora manotsi ezviuta kai zviuta zvine mari. Kukauya tumwe tumajapanese twatu vakavhekedzera tukakolekta $50 pamunhu, vanhu vakapuwa macertificate apasa kupfuya zviuta. $50 yawaigona kutenga airtime ukangovira parodha ukada izvezvo wakutoita kana profit ye$50 pazuva nekutengesa airtime. Tine vakadzi izvezvi vari kuendesa vana kuboarding school nekutengesa airtime. But iwe une hosha. Vamwe vakauya vakati no, mapotatoes aakuchengeterwa musaga, unoita mapotatoes ukaita mari. Vanhu vakatreniwa kuita mapotatoes emusaga, hapana zvakabuda. Zvakangojoinwa nevane hosha. Vamwe vakauya vakati maaini aine mari, zvimaini zvokudhara zviya zviya zvakanzi made in England, zvikanzi zviriko kuMount Darwin. Vanhu vakaita vachaputikirwa nezvipambaira zvimalandmines vachitsvaga zvimaini izvozvo, vakadzoka vasina chinhu. Mari yavakashandisa kuenda kuMount Darwin. Bvunza ari pasaidi pako kuti hauna hosha here. Une evil disease. Chikoro chakati bhadhara mari yeschool fees mbichana 50 pamwedzi, uri kutadza. Asi wezviuta akangoti 50 mangwana acho wawatoiko wawaiwana wakabhadhara. Kati zvezviuta zvakanakira kuti hazvina vanhu vakawanda. Kasi zviuta unoona kuexpota zvinodzora iyi iye zvino kutonyara. Zvezviuta ndakajoinavire tine hosha. Musikana, ndiani musikana muno masati arorwa asimuke? Kwete mwana, ndoda musikana. Ane 16 years ichienda mberi, ndoda musikana. Yakuno? Hapana munhu? Uyai, ndoda vasikana vese uyai kuno. Miraya. Right. Ukona zvavakaita? Rimwe zuva simukai mama. Rimwe zuva mune makaita zvakaita maenderera izvi. Mune maamai vemhuri vane vana nevazukuru. Pati kana hosha iyi ikasarapika manheru ano, mapikicha enyamina wa nemi mukaitarisa so mobudisa misodzi. Maakurangarira kuti hosha yakandikanganisira upenyu hwangu. Vakuru vedu vaZezuru vakati umandara idamba kamwe, kureva kuti kana wangopinda ukabuda paumandara zvatopera. Mukabatwa nehosha iri kutaurwa iyi, muchange maakunyepera varume, ndakaitwa zvakati, ndakaitwa zvakati. Ndo chimwe chinoratidza kuti munhu yane hosha. Hatori responsibility yezvaakaita, anenge achingoti ndakaitwa.
Yes. Oh, yes. Panotori nepfuma yamakapiwa weimimi izvezvi yekuti kana hosha ikakubatai icharohwa nevatorwa pfuma iyoyo. Amen. Mune mine vana mune makatarisa chimwana semunhu ari kundoona sei sechinhu. Chii chinosaka kuti munhu anokwira kombi nemukomana agopedzisira akwamaraminda asati abvunza kuti tikuenda kupi. Mukomana nekuti hade pane patinoda kusvika pasera kusvikira vava majokochi kwa musango. Kana uri munhu unoti handisimudze gumbo rangu iri ndisina kuziva kuti tiri kuendepi, tiri kuenda kunodii, iwewewo une chinangwa chei? Ko wadii kumbobvunzawo kuti ndine urongwa hupi? Ina handina urongwa, iwe ndounongoronga. Kungosangana iko takutenda kwamaraminda. Kwaufungewo here kuti ndiri mwana nevabereki vake? Yes. Nezuro ndanga ndiri kuindustry kunoitwa zvokugadzira mawardrobe and so forth. Takarwadziwa nekuti ndakapinda imomo ndikaona vanhu vachipenda vari kugadzira furniture vari kutengesa fodya vaya. Vachipenda mapuranga, vamwe vachiplena. Saka zvinhu zvavanoita zvinosimudza dust rehood. Vanofanira kunge vaine zviya zvekufemesa zviya kuti varege kupinza dust mukati mavo. But nekuti zvinhu zvakaoma anenge aitofunga kuti ndikatenga chimasiki ichocho mari iyoyo inotobva yashotesa mamaterials, ndoda kubhadhara chikoro, ndoda kubhadhara rent, ndira kudii. Saka ndaitaura namukoma Wise, ndakati namukoma Wise, ndikati uri kuona varume vari kufema dust apa, life expectancy iri kutoreducwa, achiti ndiri kurutira vana vangu. Mwana ari kuprimary, mumwe ari kusekendari, mumwe ari kuuniversity, baba vari kuswera vachifema dust. Pendi haifaniri kufemwa nemunhu. Yes. But vari kuifema vachifemera vana vakadai. Izvezvi mwana wacho haana kurara mudhomo. Pane mumwe mutorwa wakaona kuti ane hosha, akati ndotora pfuma ndotsenga. Anenge achinomitiswa, baba vachiita basa rakadaro. Tine vari muvakuru vari kutengesa madomasi muzvingoro, zvimabhasikoro, vamwe vanotengesa ice cream. Achiti handina kurarama upenyu hwakanaka, handina kugona kuenda kuchikoro, ndoda kuvavarirawo ndisiye vana vangu vari pane chimwe chidanho chandisina kusvika ini. Iye anenge achiti baba vangu vakapleya, vamwe vachitonyepa kuti kuchikoro kune mabhuku anoda kutengwa, achinyepera baba vari kuswera vachifema peni. Pamari yependi yavari kufema iwe ndo pane imwe mari yaanotakura hembe mubhegi kana abva kuchikoro, obvisa uniform, opinda mutaundi akapfeka hembe akuita chijoki. 9 years ago ndaka ndichiri kushandira hurumende, kwandaishanda kwakauya vamwe amai vanga vaine mwana weform 2 pa11,000 ari form 2 akanga akuita zvecocaine. Takanomuwana aine varume vatatu muroom 1 vachivata naye one after the other same time. Akatirabada necocaine. Chidedzera upenyu hwangu amai, hapana zvamunomundiita. Apa amai vacho ichirikadzi, baba vakafa. Vanorara vakagara mubhazi kuenda kuJoburg. Kana usingazviita uzvizive kurwadza kwazvinoita. Kufamba kubva muno maHarare uri mubhazi kusvika kuJoburg, makumbo anosvika azvimba. Tiri kuendesa mwana kuchikoro. Mwana wacho anenge achinzi simbi yangu. Uri kuitwa sechinhu. Havana chinangwa. Vana vedu vasikana, regai kutaurire, havasisina chinangwa. Chavanongofunga izvezvizvo, dai ndawana anorarawo neni. Ndo zvavanoswera vachifunga. Nemapfekero acho unozviona haasisiri mwanawo, yaapfambi. Nekuti anopfeka zvekuti mbambamba kuti varume vaone zvisingafaniri kuonekwa nemunhu asati aroora. Ndo zvavanoda kuti zvionekwa vakapfeka. Saka vane hosha vana vedu ava. Ane hosha isingaiti. Zvekuti imi vabereki muri muno ndiri kutokupai yambiro. Zviri kutaurwa nehurumende yedu hazvisi kuvaka vana vedu, zviri kutovaita wese. Tiri kutofanira kudzidzisa vabereki muchechi kuti mwana orerwa sei. Kamwe kaindependence katiri kupa vana vedu. Pane survey yakaitwa neimwe inenge Girl Child Network about 3 years ago. Vachitaura kuti 40%
yevana vanodzidza mumalocations mumatowns vari kusara vosvika form 4 vaHIV positive. Vari kupanana pachikoro ipapo kusecondary school. Iwona kwachiti mwana wangu ari form 2 haana chaanoziva. Izvo mariwe akatodzidzisa imamai kuti bedroom munoitwa sei. Hapasina chaanoziva, chaasingazivi. Anenge aine hosha yekuti akapuwa upenyu hwokuti kana akati ndakapuwa pfungwa ndikaenda kuchikoro ndikazvigonera, vamwe vari kuita manesi, vamwe vari kuita maair hostess, vamwe vari kuita madoctors, vamwe vari kuita malawyers, vana vasikana vachitozoririritira vabereki vavo. Vana baba vari kurara muimba yemudhindwa, vari kuvakirwa dzimba chaidzo nevana vavo vasikana vakarayirwa zvakanaka. Vedu vari kungofunga kuti ndinoroorwa rini, ende wana anondifonerawo, ende wana anondisiro airtime, ende wana anondiendesa kumovie. Pane hosha. Hosha yakaipa nekuti iri kuti ikangovepo bedzi pari kubva paiswa mutorwa pasaidi anodya pfuma. Tinofanira kutoita more careful nevana vedu. Amen. Amen. Zviri kunzwika? Amen. Ndine mekapo yakataura chinhu chakandityisa kuti sezvandakaita zvinogara nemunin'ina wangu, vamudiki vakabhinya mwana womukoma pamba ipapo kuti mukoma anoti munin'ina wangu ari kutambudzika kumusha, regai ndimutore pamwe ndichamuwanirawo chekuita muHarare. Ndopaanonzi ari kudanana nemwana womukoma, mwana wake. Mwana womukoma wako handiti mwana wako here. Mutorwa asi ndewechii? Ndewemumba. Haisisiri nawo yekuti unotrasta munhu stereki. Zviri kunzika zvari kutaura? Amen. Hanzvadzi yako chaiyo inobhinya mwana wehanzvadzi. Yes. Ndikutaura chokwadi kai. Saka imi vana vari kuneimi, manheru ano Mwari uchakurangaridzai session yanhasi kana mukazenge matendera urwere uhu kuti hukure pamusoro penyu. Hapana anomboraiti pakati penyu ipo muri vatatu. You still need a lot of counseling kuti mugove vanhu kwavo. Ini ndinoona vadikani, ndikada hangu kuprofita vanhu, Mwari akandivhurira hake. Kungotemi vanhu vari muno muno kusiyai zvangu mudhande ndichiti shoko raMwari richaita sei? Richakubatsirai. Kunyika kwandinobhoenda uku ndinosvika ndichiudza vanhu zvizvoti vanosara vakabata makodziso kuti mazviona sei. Batsirwai naMwari. Amen. Chinosaka ndiparidze vhangeri yanhasi, toda kuti vamwe vanhu vabve pano hosha iyi yabuda mavari. Amen. Chimwe chekusaka vana vedu vaite mapenzi, vabereki vedu takapindwa nechivanhu chisiri kubatsira vana vedu. Mwana anoita upenyu hwokuti anotanga kutevera amai vake agotya kuvataurira, agonoudza ticha wokuchikoro. Chii chinosaka mutyiwe nemwana wamakazvara kusvikira pakadaro? Mwana anofanira kusununguka zvokuti kana akaita mukomana chekutanga agone kuudza mubereki wake kuti mama ndine mukomana. Kana arayirwa zvakanaka onzi wakuuniversity mwanangu, hazvina kushata, asi usaite chakati nechakati nechakati. Hakuna kuda zvatakakura tichidzidzwa nanabubodu kuti mukaona hanzvadzi ine musika ine mukomana, torai bonza mubinde munhu. Chamakazogona chiko. Vari kungomitiswa vachidzoka kumba vana. Ustrict hwacho huri kubatsirei. Handiti kutombozvidzwa, saka uri kufunga kuti achangopfuma murume. Handiti kuti aroorwa anotoda kuti awanewo kumbofambidzana naye. Ngadzidziswe nemubereki wake. Baba naamai garai pasi nemwana. Mukatoona kuti zera rake iri akupfimbwa, muudzei. Mwanangu uchaudzwa mashoko erudo. Panguva ine imbomira. Imboenda kuuniversity. Unoita mukomana, unodai. Kana uri baba utogara pasi nemwana wako musikana. Tikuna ndiri baba wako, ndakatorora amai vako, chigevenga chese chinoitwa nevakomana, ndakatombochiita. Ukaona mukomana akudai, tiza, iboora mukoma iroro. Adzidziswe nemubereki wake waanotrasta. Kwete kuti kumwana wako musikana abhuya mamuka sei. Zvinobatsirei izvo? Washaiwa kuita ambuya.
Fudzara basa ndiko washaya ukuita ambuye here. Tora ichibotsi. Now ndiri kumhanya nesyllabus. Ndiri kumhanya nesyllabus. Muviri wenyu uyu vasikana uyu haisi sipo iri musherefu masupermarket. You are a human being. Amen. Unofanira kutiratidza kuti une chimwewo chaunoofa munyika muno chakapfuura makumbo ako nemazama wina wa. Amen. Manje anenge aye mwana mazama akutochemera kuda kwaya mwana. You cannot come into this world and offer your breast to this world. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Tipewo something, tipewo zviri nani. Tipewo zviri nani. Amen. Iwe wakomana wenda kuroora ukaona musikana wako ari so concerned nemuviri wake ijerenyeje siyana naye. Unomuroora akawana mumwe ane mari kukudarika akakusiya. Haikona kutsvaga murume anokuchengeta. Imbotanga wogona kuzvichengeta wega. Zviri kunzika zvakutaura? Amen. Ndo zvatinofanira kudzidzisa vana vedu vachienda kuchikoro kuti mwanangu zviya zvekudzana vana vasikana vaende kusvika kuchikoro vanozoroorwa vanorora vachodha vanani ivo vakomana vedu vatina vari kungotizirwa muno mava to vanoroora ivava vanouya kuchechine makondomu muhomwe ivava ndo muti vanoroora ivava izvezvi tikuseche izvi titume muvhakeri mafolo vakomana vese simukai tikuseche izvezvi uri kutorwa kaiwe akatoya muno kutsvaga ane hosha kuti utsenge aiwa zvendiri mupostori wajesu chokwadi chinofanira kuparidzwa chakatitimasa kudai vanhu vafunge zvakanaka. Hallelujah. Saka tine murume ane hosha akapuwa maresources asi akanyimwa simba rekuita sei rekudya. There are so many things that tinogona kutaura nadzo. Ukatarisa izvezvizvi uchanoona kuti Africa nekuda kwekuti ine ma-strong cultural roots ndiyo continent yega ine ma-marriages ari kugara kupfuura mamwe ma-continents ese. KuAmerica nekuna naUK unogona kuroorwa musi weMonday ukarambana musi weMonday iwoyo hapana chinomboshamisa. Ndaitaura nehanzvadzi yangu iri kuUK achitaura kuti kune mafoni ma-toll free number ekuti pakati peusiku ukafona uri mumba kuti murume wangu handichabuda manheri iwayo kunotoya mota ikamutora nemabhegi ake kukatoedza marambana. Vari kuti tiri kuita zvinhu zvemodernization taavanhu vetechnology but vachibuda mushoko raMwari unozoona kuti Mwari zvaakataura ndo zvinosara zvakamira. Teaching dzatinokupai muno kuti vanhu varambe vari muwanano itai zvakati zvikasateedzerwa izvozvo technology yamuri kutaura ichashayiwa basa. Munhu anonzi akaroorwa nevarume 20 muupenyu humwe chete. Zvinoitika izvozvo? No. Bhaibheri rakati spare the road to a child anobva afa unobva mudestroy. Kureva kuti mwana anofanira kurohwa asi kuri kuiswa mutemo yekuti mwana arohwe. Hakusi kuda vana ikoko kutovauraya. Mwana anobata muchiuno ari form 2 achinzwa anonoka kubva kuchikoro agota right yangu ndandine mashamwari yangu. Hakuna maraidzi akadaro. Zviri kunzika? Unopiwa mhuri naMwari wozodiscover wakufa kuti wakawesta pfuma yangu wakapiwa. Waroora unowaramba uyu ana mateya uyu agone kuaine trouser rangu uyu agone kusubmita uyu andakazombata nechikomba wakangoona nhamba yakanzi darling wakadi ukatoti mukadzi ngaendi. Iyo mukadzi musowo wakamuroora ndo musowo akanga auya panyika panereyo handiti akanga aripo akatombodanana nevamwe ufunge
kuroorwa newe kureva kuti vamwe vese vakadana navo haana kuvada sezvaakaita iwewe. Kana chiri chimwe chimurume chine chibenzi chimutorwa chida kutongodyiwa upfuma iva nehosha chiri kuda kungotirayalaki chobva chatumira mukadzi wako meseji yekuti darling, hauna kuzviverifya, otoramba mukadzi. Uchasvika nguva yekuti nengo wako unotivhiri kana kuti une mari yekuroora, hapana anenge achada. Uchiroora chii zvamakaita izvi, ichikomirira idheterei, ichasvika nguva iyoyo unenge wakurangarira kuti ndakawesta pfuma yandanga ndinayo. Dai ndakada mhuri yangu ndikaspenda time nemukadzi wangu nevana. Kune varume nevakadzi vakunetsa vana vasina kuchengeta. Mwana ameno zvaanoita, mwana anorambwa nevabereki, anobva aitirwa nyasha obva abudirira. Unozoona baba vakati mwana hasi wangu, havachabva pabasa pemwana. Uri mwana wangu chaiye, uri mwana wangu chaiye. Spenda nguva nemhuri yako. Kipfume wakapiwa iwe. Spend time with your children. Spend time with your parents. Spend time with your family. Ipfume wakapiwa uchaitorerwa. Ende kana ukaita hosha yekunyimwa simba rekudya pfuma kunomuka chii? Kunomuka mutorwa. Kune vakadzi vakatorwa nevamwe varume kwete nekuti vanga vanezenza. Pakakomuka mutorwa akadzitora pfuma iyi. Murume wemukadzi uyu ane hosha yaainayo. Handei kuchapter 5. Timbosiyana nemurume wehosha, vanhu vagumbuka muno. Vanhu vese vanga vachita hatina hosha, vaona kuti tinayo hosha. Amen. Muno muchechi muno matiri muno kusanganisira mese makanitarisa zvichida nevanhu vari kuatenda service yanhasi paindaneti. Handifungira kuti pana akakura achiabuswa sezvandakaitwa ipo. Anoda kukutaurirai madetails ese ezvandakaitwa. Handina kana hasha dzandinadzo nevanhu vakandiabuse. Asi ndakaabuswa zvokuti handisati ndasangana nemunhu akaabuswa sezvandakaitwa ini. Ukundinzwa? Zvokuti kana paine nemunhu ane chikonzero chekuita rope, ndiri ndandine zvikonzero zvakawanda. Ndiri grade 4 ndakamboita 1 week ndichienda kuprimary school ndichirara mumuti musango. Ndadzingwa pamba nevabereki ndiri grade 4. Ndairara mumuti ndakazvisunga negavi kuti kana ndakotsera ndirege kudonha. Ndichiti kana ndabva kuchikoro ndogara paruware ndowacha chishoti chandaenda ndakapfeka. Chooma ndakashama ndopfeka ndokwira mumuti. Kuseni ndomuka ndosvika pachikoro. Ndodzidza kunge ndabva kumba. Chikoro kana chapera ndodzokera musango. Ndakazviita izvozvo. Ndakada kubhuinwa katatu nevanhukadzi, vakadzi vakuru. Vamwe vandaitochengetwa navo. Kungofuma rimwe zuva achida kundibhinya kundiita murume wake. Mwari akandinunura 3 times. Kwete munhu wekure, hama yepamba. I was almost raped 3 times in my life. Ndiri mwana mudiki. Zvishoma zvandogona kukutaurirai zvandakaitirwa ndichikura. Poison ndakamboisirwa muchikafu ndiri mwana mudiki. Rimwe zuva munino amai vangu ameno zvaakanga agumbukira akatora chigaba chemvura iri kufashaira pamoto akandidira yese. Andiziva kuti handina kukwatanuka sei musi iwoyo. Zvinhu zvishoma zvandakutaurirai zvandakaitirwa ndichikura. Pandareke kutaura chinhu chandakadzidza. Ndakadzidza kuti Satani ane chinhu chaanogona kuita chatakanonoka kuziva kuti anogona kuchiita. Satani ane ability yaainayo yekuti tikaiziva pane zvaanenge aita soka hatichemi tinoseka.
ukaona bhuku yaruka ichitsanangura nhau yaSatani pachapter 17, vakomana vakanga vachibvunza zvikanzi raita komana, Jesu mataura kuti kuguma kwenyika zvinozofamba so, vaviri paguyo, vaviri vamumunda, mumwe ari pamusoro, zvinoitika kupi? Haana kutaura venyu, akati pane mutumbi magora anoungana. Hapana akabvunza kuti mairevei, kuti mukangoona magora aungana pane mutumbi uripo. Zvinozvika zvatitaura. Saka Satani zvaanoita, tarisai muone kuti madhays ari kuzvarwa Mozisi akanga atonyumwa kudhara kuti pavana vari kuzvarwa pane muponesi ari kuuya. Ndobva chapinda muna Faro. Faro akati vana vese ngavadzipwe vachingozvarwa vana vakomana. Anozvigona Satani zvekuziva kuti pane zvakanaka zvaMwari zvinofanira kuitika muupenyu hwemunhu uyu. Saka anoda kuita kaunta, anogara atsimbirira zvakanaka zvakarongwa naMwari kuti ugozongorarama upenyu hwekuti dai zvakadai, dai ndakadai, dai pasina nhingi, dai zvakadai. But kana Mwari aine urongwa newe, Satani abudirire. Amen. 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 Zvekuti ichitenge unoona Satani achida kuti senderere newe stereke, hayaona kuchema, imbomira kuchema nekukomplena, imbogara pasi utsvage kuti gora iri riri kudei. Yes. Pane charaona gora chakanaka chaMwari. Zvinonzwika? Amen. Nditeerere, ini ndakaofwa katatu muupenyu hwangu nevasikana kuti kana usina mari yekundiroora ndokupa mari wonondiroora. Ndiroore. Ndikati handikwanisi kukuroora zvikati no, kana usingakwanisi ndokupa mari yacho inini. Ndoda kungotuite murume wangu. Ipapo unongo kana wakapusa unogoiti ndapinda. Wotofonyera mafire dzangu wakomana ndaita mari. Pane chimwe chimhamba chine mari dzacho chinoda kuti ndichiroore. Ipapo Satani anenge achikuofa so achiziva kuti pane zviri kumberi zvaMwari zvaunoda kuita sei, zvaunoda kuwandiswa kubva kwazviri. Inhau yei yehosha, anangada kuti upindwe nehosha. Chapter 15 ya Genesis verse 8 ngaiverengwe. Unopiwa pfuma wonyimwa simba rekuidya, wobva wabatwa nehosha. Kana wabatwa nehosha kunobva kwamuka mutorwa anokudyira pfuma iyoyo. Anomuka mutorwa. Verengai. Iye akati, Ishe Mwari, ndichaziva seiko kuti ichava nhaka yangu? Saka Mwari wakanga vapikira Abrahamu kuti ndichakupa vana vakaita senyeredzi dzegungwa dzemudenga, ndokupa nyika yeKenani. Ndokubva Abrahamu abvunza zvikanzi, ndoda saini yekuti zvichaitika zvamataura. Chii chakaitika? Akati kwaari, nditorere tsiru rina makore 3. Tora heifa ye3 years. Nesheche yembudzi ina makore 3. Tora sheshe yembudzi ine makore 3. Negondobwe rina makore 3. Tora gondobwe rine 3 years old. Nenjiva nomwana wenjiva. Tora njiva, otora hangaiwa. Yes. Akandomutorera izvozvo zvose, akazvipamura napakati, ndokubva zvitsemura nepakati. Akagadzika rumwe rutivi rwakatarisana norumwe, asi shiri haana kudzipamura. Haana kudzipamura, akaisa yakadaro. Ipapo magora akaburukira kunyama, asi Abhurahama wakaadzinga. Zvakanga zvaitwa naAbhurahama, akanga agadzira atari yekupa Mwari zvaakanga adhimanda. Remember, Mwari akanga ati saini yekuti uchaita vana vakawanda uye uchatora Kenani venyika yako kumarudzi ako. Kana uchida tora tsiru rine makore 3, tora mbudzi, tora gondobwe, tora hanga nehangaiwa, uise paatari. Ndichaunza moto uchadya zvinhu zvaunenge waita, chive chisimbiso chezvandataura kuti zvichaitika.
saka Abrahama akaisa mukadzi ake paruware, iatari yaakanga avaka, ndokubva anogara nechekure. Akamirira kuona kuti Mwari kana achireva chokwadi kuti ndichapuwa mwana, toda kuzoona nekuruya kwemoto uchirova zvinhu zvandaisa paatari. Akamirira Mwari achibva kudenga kwakauya magora. Magora anga asina moto, aive nenzara, akanga auya kuzotsenga. Abrahamu ndobva asimuka zvikanzara kwamada, hamuna kubva kuna Mwari nekuti hamuna moto, munotori nenzara. Shoko ratakaita sei? Akadzinga. Kureva kuti Mwari kana aine pfuma yaakakupa, kana usina hosha, unofanira zvakare kugona kuona kuti pane zvimwe zvandiri kuofewa naSatani, ichitori nzira yekuintroduce the stranger anouya kuzodya. Zvinoitika? Ndo zvakaita vanasikana vazhinji, anosvika nguva yaanonzwa kuti nguva yavo yokuroorwa yaita sei? Yakwana. Satani anomunzira gora. Iye achida kuroorwa anounzirwa gora. Kune vari kugara nevarume izvezvi kungoti hapasisina kwandichaenda, ndicharoorwa nani nezvadaita. Kwakungogarisana ya inclusive government. Vakamanya. Murume wamakaroorwa nayo igora, mutorwa akauya kuzodya zvinhu zvemurume ane hosha. Ande pachapter 15, pachapter 5 yamuparidzi, taona murume ane hosha akapuwa pfuma, akapuwa zvinhu zvakawanda, akapuwa kukudzwa, akanyimwa power to eat. It's an evil disease. Pachapter 5:18 panzi kudii? Tarirai, zvandakaona kuti zvakanaka zvinofanira munhu. Behold, that which I have seen, it is good and comely for one to eat and to drink. Ndiko kuti adye anwe. Manzwana uyacho? Anditi kuchapter 6 zvanzi munhu akapuwa pfuma akanyimwa simba rekudya. Kuchapter 5 zvanzi no, pane chinhu chakanaka chandaona. Kuchapter 6 ati pane chinhu chakaipa chandakaona. Pachapter 5 ari chinhu chakaita sei? Chakanaka chaakaona. Chakanaka chawakaona ndechekuti kudii? Zvikanzi ndechekuti munhu adye, anwe. Yes. Afarire zvinhu zvakanaka pakubata kwake kwose kwaanobata pasi pezuva. Afarire zvinhu zvese zvelebha yake yaanoita, ngaafare, munhu aenjoye. Ukaona wadaro zvinhu izvo zvandakazoona zvakanaka. Mazuva ose upenyu hwake hwaakapiwa naMwari. Idya unwe mazuva ese upenyu hwako hwakapiwa naMwari. Chinhu ichi chakanaka. Nokuti ndiwo mugove wake. Uyu mugove wakapiwa naMwari. Dzokerai paverse 18, which God giveth him, for it is his portion. Kureva kuti portion unenge watoipiwa nani? naMwari. Idya unwe kubva pasimba rako rezvese zvawakapiwa naMwari. Chinhu ichi ndakachiona chakanaka. Yes. Verse 19. Munhu mumwe nemumwewo wakapiwa naMwari pfuma nezvakawanda. Kadzirisa itoni yenyu, wakapiwa. Munhu mumwe nemumwewo wakapiwa naMwari pfuma nezvakawanda. Akapiwawo simba kuti azvidye. Aiwa, sikuvirika zvakanaka. Akapiwawo simba. Tangidzai. Munhu mumwe nemumwewo wakapiwa naMwari pfuma nezvakawanda. Mazvoona here kuti chapter 6 kune munhu akapiwa pfuma nezvakawanda. Ndobva anyimwa simba rekudya. Zvikanzi hosha yakaipa. Chinzwa verse 19 yechapter 5 yamuparidzi. Tsokorodzai. Munhu mumwe nemumwewo wakapiwa naMwari pfuma nezvakawanda. Kadzirisa itoni munhu waMwari. Munhu mumwe nemumwewo wakapiwa naMwari pfuma nezvakawanda. Munhu akapiwa pfuma nezvakawanda. Akapiwawo simba kuti azvidye. Ndobva apiwa simba rekuti adye. Nokutora mugove wake. Atore mugove wake. Nokufarira zvaakabatira. Ofarira zvaakashandira. Icho chipo chinobva kuna Mwari. Aiwa, matadza bvuti. Icho chipo chinobva kuna Mwari. Omberera Jesu maoko. Hawana Mwari. Urimaona zvandataura pekutanga kuti Mwari vakataura vachiti zvakaoma sekuti vanhu vaitaura chokwadi. Ababa
Bagama zvoona here kuti chapter 5 nechapter 6 zviri kukurosana kudai. Saka murume uyu akapiwa chii? Akapiwa chii murume uyu? Akapiwa futi chii? Akapiwa chipo. Right. Every man also to whom God hath given riches and wealth, and hath given him power to eat thereof, and to take his portion, and to rejoice in his labor. This is the gift of God. Now, tati isusu tine varwere, tati tichivagumbukira makore esara, nhasi tichabva pano tichivafarira varwere vedu. Murume uyu ane hosha. Tokurudza verse 19. Munhu mumwe nomumwewo wakapiwa naMwari pfuma nezvakawanda, akapiwawo simba kuti azvidye, nokutora mugove wake, nokufarira zvaakabatira, icho chipo chinobva kuna Mwari. Chiende pachapter 6 verse 1 and 2. Pane chinhu chakaipa chandakaona pasi pezuva, chinowanikwa pakati pavanhu vazhinji. Munhu unopiwa naMwari pfuma nezvakawanda, nokukudzwa, saizvozvo kuti mweya wake hautongoshayiwi chinhu chaanoda, asi Mwari haambi simba rokudya izvozvo, asi mutorwa unozvidya. Mutorwa anozvidya. Ichi hachina maturo. Ichi hachina maturo. Ihosha yakaipa. Chapter 5 verse 18 and 19. Munhu mumwe nomumwe wakapiwa naMwari pfuma nezvakawanda, akapiwawo simba kuti azvidye. Majabha 18. Tangire pa 18. Tarirai zvandakaona kuti zvakanaka zvinofanira munhu. Tokorodza ipapo. Tarirai zvandakaona kuti zvakanaka zvinofanira munhu. Tokorodzai. Tarirai zvandakaona kuti zvakanaka zvinofanira munhu. Ende pa 6 verse 1. Pane chinhu chakaipa chandakaona pasi pezuva. Verse 18 chapter 5. Tarirai zvandakaona kuti zvakanaka zvinofanira munhu. Chapter 6 verse 1. Pane chinhu chakaipa chandakaona pasi pezuva. Chapter 6 verse 1. Kune chinhu chakaipa chandakaona pasi pezuva. Chapter 5 verse 18. Tarirai zvandakaona kuti zvakanaka zvinofanira munhu. Right, madika mazvoona here. Kuti zvinhu zvese zvinotorwa naSolomoni arikutanga zvoona. Akaona zvakanaka nezvakaita sei? Right. Solomoni akati wanyashandikana. Dai akaratidzwa zvakaipa kozomukawo mumwe anoona zvakanaka. Akazviona zvese. Pachapter 6 akaona zvakaipa. Chapter 5 akaona zvakanaka. Saka chiverenge chapter 6 verse 1 and 2. Pane chinhu chakaipa chandakaona pasi pezuva, chinowanikwa pakati pavanhu vazhinji. Munhu unopiwa naMwari pfuma nezvakawanda nokukudzwa, saizvo kuti mweya wake hautongoshayiwi chinhu chaanoda, asi Mwari haambi simbi rokudya izvozvo, asi mutorwa unozvidya. Ichi hachina maturo. Ihosha yakaipa. 5:18 and 19. Tarirai zvandakaona kuti zvakanaka zvinofanira munhu. Izvi ndo zvakanaka wewe. Zvinofanira munhu. Zvakanaka zvaunofanira kuti uwane iwewe. Zvakaonekwawo futi naSolomoni. Asi pane chakaipa futi chaakanga aona. Iwo ane hosha yakaipa yaakaona. Zvakanaka zvawakaona zvii? Ndiko kuti adye anwe. Munhu anofanira kuti adye anwe. Afarire zvinhu zvakanaka pakubata kwake kwose. Afarire zvinhu zvakanaka in all his labor. Kwaanobata pasi pezuva. Zvinoitika futi kupi izvi? Saka zvakanaka nezvakaipa zvese zviri kuitika kupi? Ndezvepano hazvizi kudenga izvi. Yes. Mazuva ose upenyu hwake hwaakapiwa naMwari, nokuti ndiwo mugove wake. Chii chawakaona? Munhu mumwe nomumwewo wakapiwa naMwari pfuma nezvakawanda. Tirisei toni yenyu munhu waMwari. Munhu mumwe nomumwe akapiwa. Munhu mumwe nomumwe akapiwa. naMwari pfuma nezvakawanda. Akapiwa futi. Akapiwawo simba kuti azvidye, nokutora mugove wake, nokufarira zvaakabata. Icho chipo chinobva kuna Mwari. Right. Taachida kudrowa maparameters zvakanaka. Tinyatsonzwisisa kuti tine mapoka maviri.
bhasiketi rakabatwa nababa Rufasi ipfuma nezvakawanda nekukudzwa zvakapiwa munhu ndokubva anyimwa simba bataine one hand. Simba raakanyimwa nderekunokora achiisa kumuromo. Anongoramba akaita sei? Zvokuti mukatomuona munoti murume akapfuma zvisingaito asi anenge achiparara. Uyai, uyu ndiye mutorwa anongozouya opinza mukati ototsenga. Saka ndo upenyu hwake murume uyu. Anofamba akabata pfuma, simba rekutora achidya haana. Ihosha yakaita sei? Yakaipa. Chinhu chakaipa chakaonekwa pasi pezuva nemuparidzi. Right. Pane chinhu chakanaka futi chakanaka chaakaona manje chakanaka. Murume uyu anodya nekunwa, akapiwa pfuma, akapiwa kukudzwa, akapiwa simba. Anopota achitora achidya, achitora achidya. Isimba raakapiwa. Asi iro simba racho chipo chinobva kuna Mwari. Yes. Saka chinhu chakakosha chatinofanira kubva pano takabata. Tinofanira kubata ndofunga kuti vhangeri yanhasika yaifanira kunzi the gift from God kana kuti the power to eat. Tati vhangeri inonzi chii? Chirwere chine vazhinji. The power to eat. The gift from God. Saka kana iri nhau manje yekupiwa hapana anoti ndakanyimwa. Pfuma munhu wese anayo, zvinhu anazvo munhu wese, kukudzwa munhu wese anazvo. Chiri kungonetsa bedzi panyika pano chakatisiyanisa isu namaAmericans. Hatina chatatagadzira muno muZimbabwe. Motokari tinoimpota, matai tinoimpota, marimu tinoimpota, pendi tinoimpota. Takanyimwa simba rekudya. Zvinonzwika. Masutu atemu George Wamani, Leonardo da Vinci, Pierre Cardin, machira edu anenge abva kuno. Uku vanokonosvika nekuti vane simba, vonguva vhiringa onaka oya kuno akuita 300. Vakapiwa simba. But tanga tichitaura pamusoro pekuti pane hosha iri kumanifesta in 2 dimensions. Pane the physical manifestation, pazoita the spiritual manifestation. Katinzwei imwe parable 5:13 dzaMateo. Ibvai pa3 papo musvike pa17. Kureva kuti muri kuverenga mavhesi akawanda. Mukuverenga vhesi 3 kusvikira pavhesi 17. Mateo chapter 13 verse 3 kusvikira pa17. Ndokumbirisa zvikuru kuti titarise mabhaibheri edu. Vanogona kutarisa screen motarisa. Asi tinoshuvira kuti titarise parable iyi. Inosamaraiza nhau yesimba, hosha iri pakati pevazhinji. Haleluya. Verenga itinzwe. Ipapo akaudza vanhu zvinhu zvizhinji nemifananidzo. Akaudza vanhu zvinhu zvizhinji nemifananidzo. Akati kudii? Tarirai, mukushi wakabuda kunokusha. Mukushi akabuda akanokusha. Zvino pakukusha kwake dzimwe mbeu dzakawira panzira. Dzimwe mbeu dzakawira parod. Shiri dzikasvika dzikadzidya. Shiri dzakauya dzikadya mbeu yakakushwa murod. Dzimwe dzakawira parukangarabwe. Now. Handisida kuti timhanye kamuzosara. Handisida kuti musare. Mukushi tangidzai. Ipapo akaudza zvinhu zvizhinji nemifananidzo akati. Yes.
tarirai mukushi wakabuda kundokusha. Achitaura haana kuti teererai, akati tarirai, kureva kuti aiti pay close attention, munzwisise nhau yandinayo. Akabuda kunokusha ndiani? The sower. Ndiye akabuda kunokusha. Yes. Zvino pakukusha kwake dzimwe mbeu dzakawira panzira. Achikusha kudaro, imwe mbeu yakawira pawayside, kureva kuti yakawira muroad. Chii chakaitika? Shiri dzikasvika dzikadzidya. Birds ate the seed. Tabotaura nawe magora. Yes. Anauya. Oh, yes. Yes. Dzimwe dzakawira parukangarabwe. Dzimwe dzakawira pa stony place. Chii chakaitika? Padzakanga dzisina ivhu zhinji, Dzakashaiwa ivhu rakakura rakawanda, dzikamera pakarepo. dzakamera chop chop, Nokuti dzakanga dzisina ivhu rakadzika. dzisina ivhu rakadzika. Asi zuva rakati rabuda, Ndobva zuva razobuda, dzikapiswa, scorched by sun, dzikaoma, scorched by the sun, and with that. nokuti dzakanga dzisina mudzi. Yes. Chii chimwe chakaitika? Dzimwe dzakawira muminzwa, Dzimwe dzakawira mumathorny places. minzwa ikamera, Yes. ikadzivhunga. Dzikaitwa chopped. Yes. Asi dzimwe dzakawira muvhu rakanaka, Dzimwe dzakawira pa good ground, dzikabereka zvibereko. ndobva dzaita chi? Bear fruit. Yes. Dzimwe 100, dzimwe 50, dzimwe 30. Yes. Uno nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Zvikadza nenzeve dzekunzwa ngaanzwe. Ndatopedza. Ipapa pachabuda hosha yakaipa ipapa. Kuti ane hosha yakaipa ndeupi, uye pamwe the evil disease common among men ndeipi? Yes. Zvino vadzidzi vakauya vakati kwaari. Vadzidzi ndo vakazouya. Hanzi akaudza vanhu vazhinji parable ichitanga. Ndizvo here zvanyorwa pavhesi 3. Tipei vhesi 3. Ipapo akavaudza zvinhu zvizhinji nemifananidzo. Tangire pavhesi 1. Nezuva iro Jesu akabuda mumba akanogara pagungwa. He sat by the seaside. Zvino vanhu vazhinji zhinji vakaungana kwaari. Great multitudes gathered together unto him. Nokudaro akapinda mugwa. He went into a ship Akagara. and sat, Vazhinji vose and the whole vakamira multitude pamuzvirekedzo. stood on the shore. Ipapo akavaudza zvinhu zvizhinji And he nemifananidzo. spake many things unto them in parables. Siyanai nayo chiende pavhesi 10. Zvino vadzidzi vakauya vakati kwaari. Kureva kuti parable yakataurirwa great multitudes yakadai, ikapera ichinzi ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Pavhesi 10 ndo panochinjwa congregation. Zviri kunzwikira vadikani? Congregation inochinjwa chii? Kureva kuti patinopedza vhesi 9, vamwe vakatopeta mabhaibheri avo vakati arova, Mwari ngaakudzwe, chechi yapera, takomborerwa. Anga achitaura zvekurima, akati musadyare mbeu dzenyu muminzwa. Nhasi anga aine anointing yeudhumeni. Mumwe akati tida kunotenga mbizi chaiyo. Mumwe akati aiwa kune imwe nyowani iriko. Mumwe akati toda Agri King. Amo tinonzi Agri King here, tinonzi chii? Tinonzi Agri King. Saka chechi yese yakatoita kumba. Ndobva uchatoona kuti yakatobatwa nehosha. Ndobva inotobuda hosha yake baba. Chechi yese yakaenda ichiti aiwa pakukusha kwenyu musaise mbeu muroni kana parukangara. Nonga matombo muminda murime.
Pakaitwa command agriculture. Musivo yuyu. Pakaitwa command agriculture. Verse 10 ndo pakazonzi nevanhu. Akomanda ndiye kupa chechi yapera. Vanopita ndo vakati mukuru uyu kuti anoita zvokurima. Akana anditomuona. Saka vakasimbisana. Vakati ayo vanhu vese vaenda ngavandorima zvavo. Anditinomuona. Saka chii chakaitika paverse 10? Zvino vadzidzi vakauya. Vadzidzi. Uri kuona musiyano wevanhu vacho. Vakaudzwa parable imultitude. Vakazouya kwaari vadisciples. Saka uchatoona kuti vane hosha mamultitudes. Vasina hosha madisciples. Hallelujah. Pana rukumborerwa here manyerwano. Pana anoti handina kuwesta nguva yangu. Ndafambira zviripo here manyerwano. Inzwa shamwari. Vadzidzi vakazouya vakati kudini? Zvino vadzidzi vakauya vakati kwaari, munotaurirepo kwavari nemifananidzo. Mazvitwa. Vakomana havana kuti munotaurirei kwatiri. Vakatobva vatoweka metsi yacho. Vakati mukaona achidai haasi kutaura nesu. Nyau yevakushi atinoona vaenda kutenga mbeu ndeyavo. Vane hosha. Munotaurirei kwavari nemifananidzo. Achiparidzana kuti iyi ndeye mamultitudes, iyi ndeye vadzidzi. Yakamonzi tarirai mukusha akanokusha. Vakomana vakaziva kuti satina hosha haisi yedu, ndeye varwere. Munotaurirei kwavari nemifananidzo. Yes. Akapindura akati kwavari, nokuti imi makapiwa kuziva zvakavanzika zvoushe hwokudenga, asi ava havana kupiwa. Aiwa msadaro. Aiwa msadaro. Aiwa msadaro. Tinogona kufara kupura izo baba. Ngatikufara. Nokuti imi makapiwa kuziva zvakavanzika zvoushe hwokudenga. Imi makapiwa. Verenge chapter 5 yamuparidzi verse 18 and 19. Solomon achiparidza ndoya aitarakura. Yes. Tarirai zvandakaona zvakanaka zvinofanira munhu. Ndiko kuti adye, anwe, afare zvinhu zvakanaka pakubata kwake kwose kwaanobata pasi pezuva. Mazuva ose upenyu hwake hwaakapiwa naMwari. Kuti ndiwe mugwe wake. Munhu mumwe nomwewo akapiwa naMwari. Akapiwa naMwari. Munhu mumwe nomwe akapiwa naMwari. Pfuma nezvakawanda. Akapiwa naMwari pfuma nezvakawanda. Akapiwawo simba kuti azvidye. Akapiwawo simba kuti azvidye. Nekutora mugove wake. Nekutora mugove wake. Nekufarira zvaakashandira. Icho chipo chinobva kuna Mwari. Apo! It is what? It is a gift from God. Saka vakomana vachibvunza kuti munodarirei? Zvikanzi makapiwa simba, makapiwa chipo. Kutonzwisisa ikoko chipo chinobva kuna Mwari. Kureva kuti mukasangana naye hosha, haikune kumuvenga. Akanyimwa. Andiri chapter 13 kwatakati. Sokorodza verse 11. Akapindura akati kwavari, nokuti imi makapiwa kuziva zvakavanzika zvoushe hwokudenga. Uyo akapiwa simba rekudyawo. Chipo chinobva kuna Mwari. Ko ava, asi ava havana kupiwa. Havana kupiwa. Chete pa chapter 6 verse 2. Munhu unopiwa naMwari pfuma nezvakawanda nokukudzwa. Saizvozvo kuti mweya wake hautongoshavi chinhu chaanoda.
asi Mwari haamupi simba rokudya izvozvo, asi mutorwa unozvidya. Ichi hachina maturo, ihosha yakaipa. Saka maona magurupu acho mavaona vane hosha, havana kupiwa simba rekudya, asi vane vakagukuchira pfuma yacho havadii nayo. Vakaibata kudaroka, kune mutorwa renga achibuya aita sei? Achidya. Handei 9 chapter 13, handei 9. Saka uri kuona kuti mushini wemajuzi ukaverenga chapter 6 haugoni kuzoona kuti chapter 5 ndo yakataura nhau yacho. Ukabva ikoko kuti uzonosvika kuMatthew 13 hauzvioni. Asatapedza tichiri kuivhukudura pazorine mamwe mavhesi asikaitei papa vira uoni. Saka Jesu achitaura nevakomana vake akabvunzwa. Unoziva kuti mubvunzo ivoyo unoratidza kuti vakomana vake avashinga. Zvichida Tomasi akati doubt kuti mabvunzire enyu zvino munowirirana komade kungosiyana nazvo. Vana kuti nyaya yemufananidzo yawanda panapa pachechi panapa vanhu vari kungoenda vasina chavari kunzwisisa. Pastor akaitirwa dare asipo, Jesu akaitirwa dare nevadzidzi vake. Sei achidaro mangwana wisho wokudenga unofananidzwa nechakati, chinangwa chake ndechei? Zuro ndizuro akanzi toda chiratidzo, akatanga kutaura zvaJona nekumwoyo wenyika. Zvii zvaanenge anoparidzira achidaro. Nhasi tonomubvunza. Peter akati kana ndichinofa zvangu ndinofa, ndotomubvunza chete. Saka vakazoti Ishe tine mubvunzo, munodarirei? Munotaurirei kwavari nemaparables nemaproverbs? Vamwe vatenga magejo, vamwe vatenga ma100 kg embeu, vamwe vari kutonobhadhara madhumeni, vamwe vari kunhonga rutsanza, vamwe vari kugobora minzwa, vamwe vari kuti hapana rodi kuti vakohwe zvakanaka. Imi makambonyarara. Kunotori nemaposta nemaflyer aprintwa izvezvi 100-fold year of farming anointing. Vanyora zvakawanda. Munoparidzirei muchidaro? Method yenyu yekuparidza hatisi kufara nayo. Zvikanzi nekuti imi makapirwa kuziva zvakavanzika zveushe hwaMwari, asi ivo havana. Iko kutoziva kuti haisi yekurima ida kududzirwa, ndokutopiwa kwacho kwamakaita. Ati makaona kwakanyorwa kunzi akaitwa murombo, kuti neurombo hwake tive vakapfuma. Ndobva mainumwa mukati kuti pari kutaurwa Bharabhasi, saka ndifunge kudaro, ndokutopiwa kwacho ikoko. Vakatopiwa vamwe havana. Chibvunza ari pasani pakuti hauna hosha here iwewe? Hosha yakaipa, nekuti ane hosha pfuma anenge ainayo pakuzodya akanyimwa simba. Handinayo Matthew 13. Nokuti ani nani unazo uchapiwa, anenge ainazvo achapiwa, ave nezvakawanda, owanzwa zvaainazvo zvowanda. asi ani nani usina uchatorerwa nezvaanazvo. Naizvozvo ndinotaura kwavari nemifananidzo. Ndosaka ndichitaura kwavari nemifananidzo. Nokuti vanoona asi havaoni, vanonzwa asi havanzwi, vanonzwa asi havanzwe, kana kunzwisisa havanzwisise. Yes. Kuprofita kwaIsaya kwakaitika kwavari kunoti, kuprofita kwaIsaya kwakaitika kwavari kunoti kudii? Nokunzwa muchanzwa musingatongonzwisisi, nekunzwa muchanzwa musinganzwisise, nokuona muchaona musingatongoonesesi, kuona muchaona musingaonesesi. nokuti mwoyo yavanhu ava yava mikukutu. Ndosaini yekuti unorwara. Kana uine hosha unenge uine mwoyo mukukutu. Mwoyo yavanhu ava mikukutu. Yes. Nzeve dzavo dzakadzivira. Even ukavavhurira mavhesi akadii havanzwe.
vane hosha yakaipa. Yes. nameso avo vakatsinzina, vakavhara maziso avo kuti zvimwe varege kuona nameso, kuti zvimwe varege kuona nemeso, nokunzwa nenzeve, vanzwe nenzeve, nokunzwisisa nomwoyo, nokunzwisisa nemwoyo, vakadzoka ndivaporese. vakatendeuka ndovaponesa. Zvimwe ndingavaponese. Ndozvaari kuti izvo zvazvinobva zvakaitika. Kuoma kwemwoyo yavo iassurance yekuti vane vachingodyirwa nemutorwa full time. Yes. Asi meso enyu akaropafadzwa, Meso enyu akaropafadzwa nokuti anoona, nekuti anoona. nenzeve dzenyu, Nzeve dzenyu nokuti dzinonzwa. dzakaropafadzwa nekuti dzinonzwa. Hai, bombera Jesu mawana. Yes. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri kuti vaprofita navakarurama vazhinji, Vazhinji ngatisaitoniipa. kuti vaprofita navakarurama vazhinji Vazhinji vaprofita nevanga vakarurama. Yes. vakanga vachida kuona zvinhu zvamunoona, Vakanga vachida kuona zvinhu zvamunoona asi havana kuzviona, asi havana kuzviona, nokunzwa zvamunonzwa, nekunzwa zvamunonzwa asi havana kuzvinzwa. Saka tikazokanganwa, ngatibvai taita dissect imwe nyaya yake. Ataura achiti nekuti anenge asina achatorwa nezvishoma zvaainazvo, asi anenge ainazvo achapiwa ave nezvizhinji. Kureva kuti pane rimwe boka revamwe futi ranga riine hosha iyi, boka remurayiro waMozisi. Boka remurayiro waMozisi rakanga riine murayiro. Pauro akaibata napasita hosha iyi, akaibata vakazenge vakuda kuita kuti vanogumbukazi, akazokuvanyenyeredza pichana. Pauro akavataurira kuti mune hosha, asi havana kuzvinzwa, nekuti vakanga vaine tsamba dzemurayiro. Ndiyo pfuma yavanga vakabata. Vakabata murayiro, vakabata vaprofita, but kuti vatarise mukati vagonzwise mwanakomana waMwari, vakanyimwa simba. Saka pari kunzi anenge asina achatorerwa nezvishoma zvaainazvo, kureva kuti murayiro wacho uchavharwa. Mabhuku emurayiro oendeswa kuNew Testament. Vari kuNew Testament vobva vava nezvizhinji. Chekunzwisisa chakavanzika chemwanakomana waMwari. Vopera Jesu maoko. Saka ngatinzwei Pauro achivataurira kuti mune hosha, asi akavataurira zvakachenjera. 13 dzamabasa. Akavataurira kuti mune hosha. Aya, zadara zvakadaro. Hatinzwei kuti pavhesi ya 13 chii chakaitika. Zvino Pauro navaiva naye vakabva Pafosi ndokusvika Pega muPamfiria. Johana akabva kwavari ndokudzokera Jerusarema. Right, ari kunzi John paDimaka, handiti ka? Right. Saka Pauro akabva Pega Pamfilia akaita sei? Ndobva Maka adzokera Jerusarema. Chii chakaitika? Asiwo vakabva Pega vakasvika Antioki. Ndobva vabva Pergamos, ndobva vasvika Antioki rePisidia. Vakapinda musinagoge nezuva reSabata. Vakapinda musinagoge revaJudha, vakasvika kuvarume vari kurwara. Sabata rakwana, vanhu vari musinagoge nehosha yavo, vakagukuchira pfuma yemabhuku emurayiro. Simba rekudya vhangeri remwanakomana havana. Vomberera Jesu maoko. Saka akasvika pavakomana vane hosha. Pauro ndobva apinda muAntioki rePisidia, ndobva dzagara pavarwere. Chii chakaitika? Ndokugara pasi. Haana paridza, akasvika akati rege tibhoda kuti vari kurwara pano, vari kurwarawo zvakadii. Ndobva dzagara akati rwarai tichiona. Dzagara. Chii chakaitika? Pauro akagara muchechi. Zvino murayiro Vachi navaprofita ndakarwadziwa. Ndichirangarira
kuti ukapinda pachapter 14 ka unononzwa zvichinzi vakomana veIconia vakati Pauro ndiMercury because ndiye mutauri mukuru. Saka ukaitarisa vhesi iyoyo ka inotaura kuti Pauro aitaura stereki. Yes. Yes. Pauro aita sei? Aitaurisa. Saka vainamata Jupiter naMercury. Saka pakunamata kwavo Jupiter naMercury ka Mercury ndiye aitaurisa. Saka Pauro naBarnabas vakaparidza ndobva Pauro ashandiswa naMwari ndobva pasimudzwa chirema chaachirwara. Varume veve vakati vamwari vedu Jupiter naMercury vaburuka. Saka ranga dambudziko ranga riri rekuti vati Jupiter wacho ndeupi, Mercury ndeupi pakati paPauro naBarnabas. Ndobva imwe shashati no uyo ari kutaurisa ndiye Mercury. Saka Pauro akanzi ndiye Mercury nekuda kwokuti aita sei. Saka ndakati ichifuka vhesi iyi kuti nemadiro aiita kutaura akapinda musinagoge akanyarara. Wakabona kuti ukauya muno mubhaibheri rinoita alive otongori kuona movie so unoita kuti Pauro wacho kutomuona akagara rinoparidzwa rinyatsita reality chaiyo chaiyo ndo saini yekuti tine simba ratakapiwa simba. Saka zvinoratidza pachena kuti nekuda kwaaita kuparidza anga akanyarara zvake bhatairwadziwa vachiita sei vachirwara havo hosha yavo ichiita take its toll on them. Saka akasvika akagara pasi zvikaita sei. Zvino murayiro navaprofita zvakati zvarawa. Manzwa zvakaitika. Yes. Pauro akagara musinagoge chii chakaitika. Kureona vana kuvereka Exodus chete vakabatana naJeremia vana Isaiah. Pauro akangonyarara vachingokosora nekuchaya. Hosha yacho yanga yakavakurira dzakanyarara zvadzo dzichiasesa hosha. Uri kuona kuti Solomon achinyora muparidzi chapter 6 verse 1 and 2 ati munhu akapiwa pfuma rechirungu rati wealth and riches. Yes. Reshona rati pfuma nezvinhu zvakawanda. Patichiona kuti wealth and riches zvakangofanana zvinongoreva kuti pfuma neungwandangwanda hwezvinhu. Obva apiwa zvakare kukudzwa but obva anyimwa simba rekudya chinhu chachina maturo ihosha yakaipa. Saka kureva kuti anenge aine hosha but aine zvaakabata. Saka ava vakanga vaine hosha yekusanzwisisa vhangeri yemwanakomana but vanga vakabata pfuma nekukudzwa murayiro nevaprofita. Tsokorodza Efesiwa. Zvino murayiro navaprofita zvakati zvarawa, pfuma nekukudzwa zvakati zvaburitswa. Vabati vesinagoge vakatuma shoko kwavari. Vehosha vakanga vaona kuti Pauro naBarnabas vapinda. Saka vakati tapedza chechi ngatideedze vakomana ava. Deedza Pauro naBarnabas vauye kumberi kuno. Yes. Vachiti, varume hama, kana mune shoko rokukurudzira vanhu, taurai henyu. Uri kuona hosha yacho zvayakaita. Vavasikane kuti Pauro aparidze. Chechi yakanga yatopera. Zvikanzi ingokurudzirai vanhu. Katinoke mapepa chechi kana yapera macheya. Ndo yavaida kuti Pauro aite sei. Ngatizozana nezvikwereti ngatirege kubhadhara zvikwereti. Kana muine shoko rekukurudzira vanhu ingotaurai. Kureva kuti ane hosha anozvikudza futi. Muri kuzviona kuti iko kutotaura kuti kana muine shoko rekukurudzira vanhu kunotori kuzvikudza. Vakatoverenga murayiro nevaprofita vakapedza vachitoti Pauro haana chaanotiudza pamusoro pemurayiro. Chaachatozoita iclosing prayer. Fambai nevaranda venyu changamire. Ndo yakanga yakunzi Pauro naBarnabas vaite sei. Ndina kuti muone kuti Pauro akaramba kukurudzira vanhu. Akatotanga kuti chechi yakutanga kuti one. Miraone maitiro akaita. Saka vakaita sei vakomana.
Ipapo Pauro akasimuka. Saka Pauro akagara ndokubva asimuka. Akavaninira noruoko akati. Akavaninira neruoko achidedza vanhu kwaari so. Unaona wewe? Change isati yapera kumashure uko. Hatisati kwenda kumba. Akavaninira akati kudini. Varume vaIsraeri. Varume vaIsraeri. Nemi munotya Mwari. Nemi munotya Mwari varwere vari muno. Teererai. Teererai. Mwari wavanhu ava vaIsraeri wakasanangura madzibaba edu akakudza vanhu ava vachiri vatorwa munyika yeIjipita akavabudisa mairi noruoko rune simba. Ari kuverenga murerere Paulo. Ari kuverenga muprofita Paulo. Ari kuita sei? Akunokora mupfuma achitseka manje. Anoratidza kuti ndozvamuri kutadza kuita. Ndakunokora. Nekuti simba rekudya ndakaita sei? Ndakaripiwa. Vana mageri yakatanga vali. Akunokora manje. Akati chirega ititsanangure. Zvezvokuverenga thou shalt keep the Sabbath day as holy. Aiwa, murwara mune hosha. Inotsengwa nawini. Inodudzirwa nawini. Magwara anoda kududzirwa. Ada kutsanangurwa magwara. Kwauya akapiwa simba. Yes. Akawana mwoyo murefu nemutoo yavo murenje. Zvikanzi Mwari akaita mwoyo murefu murenje kwavanhu. Makore anenge 40. Anenge 40 years. Akaparadza marudzi 8 munyika yaKenani. Akaparadza marudzi 7 munyika yaKenani, maJebhusi nevaHiti. Yes. Akavagwera nyika yavo nemijenya. Ndokubva avapa nyika yavo nemujenya. Ive nhaka yavo makore anenge 400. Ive nhaka yavo makore anenge 450. Na 450 years. Shure kwaizvozvo akavapa vatongi kusvikira kumuprofita Samueri. Akavapa vatongi kusvikira pamuprofita Samueri. Pashure vakakumbira mambo. Ndobva vakumbira mambo. Mwari akavapa Sauro. Ndokubva vapa Sauro. Mwanakomana waKishi murume worudzi rwaBhenjamini. Mwanakomana waKishi murume worudzi rwaBhenjamini. Makore 40. Vakatongwa for 40 years. Akamubvisa akamutsa Dhavhidhi. Ndokubva abvisa Sauro, Mwari akamutsa Dhavhidhi kuti ave mambo wavo. Kuti ave mambo wavo. Waakapupura achiti. Akapupura Mwari pamusoro pemurume uyu Dhavhidhi. Ndawana Dhavhidhi. Murume ari pamwoyo pangu. Mwanakomana waJese murume womwoyo wangu. Uchaita kuda kwangu kwose. Achaita kuda kwangu kwose. Parudzi rwaiyeye. Parudzi rwaiyeyu Dhavhidhi uyu. Mwari akamutsira vaIsraeri muponesi Jesu. Muri kuona here kuti Pauro aida kutaura nhau yaJesu. Asi akati vanhu ava vari kurwara. Handigoni kungoti Jesu ndichitanga. Ndokubva ainyenyeredza. Akatanga kutaura zvaAbhurahama. Akataura zvaSamueri. Akataura zvaSauro. Akataura zvaDhavhidhi. Akati yaibva. Zvikanzi parudzi rwaiyeyu Dhavhidhi Mwari akamutsira Israeri muponesi Jesu. Chinzwai manje diagnosis yake yekuti munorwara. Yes. Sezvaakanga avapikira. Akapinga aitaura nhau iyi kudhara. Iye asati asvika. Iye asati auya Jesu wacho. Johani akamboparidzira vanhu vaIsraeri. Johani akamboparidzira here nhau iyi. Yes. Zvino Johani akatopedzisa basa rake. Johani akati akupedzisa basa rake. Akati ndinaniko? Munoti ndinani? Handizi iye. Handisiri iye. Asi tarirai. Shure kwangu mumwe unouya. Handigone kusunungura shangu. Shinde shangu yake. Yes. Varume hama. Vana vorudzi rwaAbhurahama. Navari pakati penyu vanotya Mwari. Imi vari pakati panapa vanotya Mwari. Shoko roruponeso urwu rwakatumirwa isu. Shoko reruponeso urwu rwakatumirwa isu. Yes. Nokuti vaigara Jerusalema. Chinzwai kutaura kurwara kwavo. Tangidzai vhesi iyoyo, vhesi 27.
nokuti vaigara Jerusalema navabati vavo, vaigara Jerusarema nevatungamiriri vavo, zvavakanga vasingamuzivi iye, havana kumuziva Jesu iye, kana manzwi avaprofita, kana mazwi evaprofita anoragwa sabata rimwe nerimwe, anoverengwa sabata rimwe nerimwe. kunyange vasina kuwana mhosva yorufu kwaari. Chitwa muri kufara henyu but ndoda kuti tifambe tese. Chirwere ichi chanzi ihosha yakaipa yekuti munhu anenge akagukuchira pfuma onyimwa simba rekudya pfuma yacho. Now verenga verse 13 and 14 musi uyu wakaparidzwa naPauro wauri musi wei uye kuti chii chakanga chaitika musi weSabata. Verengai. Zvino Pauro navanaye vakabva Pafosi ndokusvika Pega muPamfilia. Vakasvika Pega muPamfilia. Johana akabva kwaari ndokudzokera Jerusalema. Johana akabva ndobva adzokera Jerusalema. Asi vakabva Pega vakasvika Antioki paPisidia. Vakabva Pega vakasvika Antioki muPisidia. Vakapinda musinagogi nezuva reSabata. Vakapinda musinagogi nezuva reSabata. Ndokugara pasi. Ndobva vagara pasi. Yes. Zvino murayiro navaprofita zvakati zvarahwa. Murayiro nevaprofita zvakaverengwa. Vabati vesinagogi vakatuma shoko kwavari vachiti, varume hama, kana mune shoko rokuvaraidza vanhu, rokukurudzira vanhu, taurai henyu. Chiendei kuverse 27. Muriona kuti vakanga vari musi weSabata vachiverenga murayiro nevaprofita vakatopedza vasina kubata nhau yemuponesi Jesu. Sabata rakanga ratopera kai. Chinzwai Pauro akapuwa simba rekudya kuti pa27 akavaudza kuti munorwara mune hosha. Haana kunotaura zviri straight. Aiziva kuti vanomuuraya. Akangoita achitenderera but akatobuda pachena kuti muri kurwara mune hosha yakaipa. Handei nokuti vaigara Jerusalema navabati vavo zvavakanga vasingamuzivi iye kana manzwi avaprofita anoragwa sabata rimwe nerimwe, vakazadzisa pakumupa mhaka kwavo. mazwi evaprofita anoragwa sabata rimwe nerimwe vari kuaverenga baba, asi iye havasi kumuziva. Ndo hosha yacho. Hosha iri Solomoni yakaipa kubata Bhaibheri wotadza kuona iye. Vadikani, vhangeri inorwadza. Ipodzika inayo tikuona kuti akudzi iye ndiani pakumakati waro kuti nditikureva. Kunyange vasina kuwana mhosva yorufu kwaari. 28 vakakumbira kuna Pirato kuti aurawe. Ndimakandiwa ere wewe. 29 zvino vakati vapedza zvose zvakanyorwa pamusoro pake, vakamuturika pamuti, vakamuturira pamuti vakamuiga mugwiro. Inzwai manyorerwo ayakuitwa. Varumeka, Mwari ngaatibatsire manheru ano. Tigogonawo kuti zuva raanodzoka Pauro akauya anogona kutisheka ruoko. Takomana makaitirwa nyasha, makapuwa chipo chaMwari, makapuwa simba rekudya. Tokorodza verse 29. Zvino vakati vapedza zvose zvakanyorwa pamusoro pake, vakamuturura pamuti vakamuviga mugwiro. Tokorodzai. Zvino vakati vapedza zvose zvakanyorwa pamusoro pake, vakamuturura pamuti vakamuviga mugwiro. Tokorodzai. Zvino vakati vapedza zvose zvakanyorwa pamusoro pake, vakamuturura pamuti vakamuviga mugwiro. Tokorodzai. Zvino vakati vapedza zvose zvakanyorwa pamusoro pake, vakamuturura pamuti vakamuviga mugwiro. Tokorodzai. Zvino vakati vapedza
Haimota handidi hosha. Kutaka nhasa handidi hosha. Handifunge kuti mazwi aya vakanzwa. Kubva musi wakatengeswa naJudhasi achitorwa achiendwa naye kuna Herodhi. Herodhi achiti haasi mujurisdiction yangu, ndiri muedzi muJerusarema, ndogara kuGarirea, endai naye kuna Pirato. Kusvikira nguva yaanopfekedzwa korona yeminzwa, achizotakura muchinjikwa, vachimusvipira mate kumeso, vachimubvisa hembe yake, vachimupfekedza gemenzi tsvuku, vomupa tsvimbo yetsanga, votanga kumumhura. Kusvikira nguva yaanenge ari paKalvari achiti Eli lamasabakatani, vachiti ari kudeedzerera kuti zvimwe Eliya angamuponese. Kusvikira nguva yaanoti Baba varegererei, havazivi zvavari kuita. Kusvikira nguva yaanoti ndine nyota, vomupa vhiniga onwa, obva ati it is finished, obva akotamisa uso, obva aendesa mweya wake kuna Baba. Vakapedza zvese zvakanga zvakainyorwa pamusoro pake. Shamani, but chechi yakanga yatopera kare. Udzari pasaidi pako kuti chechi yakanga yatopera. Sabata rakanga ratopera. Vasati vataura pamusoro pake. Ihosha yakaipa. Tinogara nevarwere pakati pedu. Haleluya. Angeri inondichemedza. Muri kunditaurira kuti masabata ese amuri kubataya. Varume nditarise varika. Look at me. Varume vaIsraeri vava vasingapinde chechi zvatiri kuita izvi. Varume vanonzi maSadducees, maPharisees, mascribes nemalawyers vava vasingaende kubasa. Monday to Monday vaimuka vachiswera musinagoge, vachibva kumanheru vachienda kumurara, vachidzoka kuseni vachimuka. Vava vasina mabhuku emascholars avaiverenga, vaiverenga murayiro nevaprofita. Sabata ndora vaizoti nhasi tiri kupinda chechi yongoverengwa, but Monday kusvikira Sunday vane vachibvera magwaro, vachikakavara, vachigarisana pasi, vachirovana. Watadza kuverenga murayiro, hausi kunzwisisa muruka mumuokuira wava vaine chimwe chavakavaka musinagoge. Vambiri zviri chai chinomirwa navasina headmaster paassembly chaicho. Waimira so worova, ukangona vamwe yakuzokutora ongoti newa yamazhinji woburuka wega, nokuti vakamusvikira usati waburuka unozora washamufoti. Saka waimira ipapo wotanga kuradandura, vanhu vachikudzurira so kuine marabhai. Vaipfeka magemenzi ekuti akapinda mushopa amire muqueue, nyika yairembekedza vakuru vemurayiro. Investment yavaiita kuBhaibheri nekushayiwa kwavakaita mwanakomana waMwari inorwadza. Ihosha yakaipa. Imagine kuti izvezvi munhu ari kuenda kuBible college oita 3 years, onzi ane diploma, oita dzimwe 2 years, onzi ane reverend, ane degree, kwatove nemaPhD holders, vamwe vatove madean kumatheological college, vari kudzidzisa Bhaibheri. Vaine mazibhuku thick volume avanenge vachirara vachiverenga, makomba ari mumvura, musoro wakasungwa netauro, vachitsvaka kuziva Mwari. Vakabata pfuma, vakanyemwa simba rekudya. Zvokuti Mwari akaita nyasha
kuti akaendesa Pauro pasinagoge repasidia ndokubva dzambogara dzikati pamwe tinongoti vanhu vari kurwara izvo havasi kurwara rege timbovatera tinzwe kuti vari kuzodya here, ndobva varova murayiro, ndobva varova vaprofita, ndobva mushaya. Zvikanzi Pauro simuka ungokurudzira vanhu ngavabate time kuya kuchechi next week. Pauro ndobva akadindira maoko so akati chechi haisati yatobhudhanga yakuda kutodhanga. Zvikanzi vakamutadza kumuziva, asi vakazoti vapedza zvese zvakanyorwa pamusoro pake. Mabhuku amuri kuverenga muchiparidzirana ndau yekubata zuva rinobuda uku richinodoka. Mune mumwe wamuri kufanira kubata akanyorwa nezvake. Muri kumushaya simba havana. Urati manya inayo nguva dzedu dzafamba. Asi Mwari wakamutsa kuvakafa akaonekwa mazuva mazhinji navakanga vakwira naye Jerusarema. Ndiye ari kunyorwa nezvake kawo. Vachibva Garirea. Avari zvapupu zvake zvino kuvanhu. Isu tinokuparidzirai chipikirwa chakaitirwa madzibaba edu. Kuti Mwari wakachiita kuvana vedu. Dzimutsa Jesu. Sezvo zvakanyorwawo papisarema rechipiri panoti. Ndiwe mwanakomana wangu nhasi ndakakubereka. Uye kuratidza kuti wakamutsa kuvakafa. Kuti arege kudzokerazve kukuora. Wakareva kudai. Ndichakupai mikombero mitsvene inotendwa yaDhavhidhi. Akudemonstrata mumagwaro avamboverenga the whole Sabbath day. Achiti paya pakanzi thou art my son, this day have I begotten thee. Ndiye airewa. Paya pakanzi ndichakupai mikomberero mitsvene yaDhavhidhi. Ndiye airewa. Ndiye the sure mercies of David. Irikutsukira fakeri. But vanhu vakanga vatopedza sevhirizi vakabata pfuma simba rekudya vakanyimwa. Ngatisimukei. Nekuda kwenguva yedu ndichangoda kubata imwe nawo yandoda kuti mugoona pamusoro pesimba. Verengai tinzwe Mabasa chapter 1 verse 8. Asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudhea rose napaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika. Tsokorodzai. Asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudhea rose napaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika. Verengai chapter 6 yaMuparidzi verse 2. Munhu unopiwa naMwari pfuma nezvakawanda nokukudzwa. Saizvokuti mweya wake hautongoshayiwi chinhu chaanoda. Asi Mwari haamupi simba rokudya izvozvo. Asi mutorwa unozvidya. Ichi hachina maturo. Ihosha yakaipa. Chapter 5 verse 19. Munhu mumwe nomumwewo akapiwa naMwari pfuma nezvakawanda. Akapiwawo simba kuti azvidye nokutora mugwe wake nokufarira zvaakabatira. Icho chipo chinobva kuna Mwari. Akapiwa simba. Saka Jesu aingotaura achitaura ari kubvotomoka. Izvo zvakataurwa kudhara. Uyu akapiwa pfuma haana kupiwa simba rekuti adye. Uyu akapiwa pfuma akapiwa simba rekuti adye. Ndobva pasara pasina kutsanangurwa kuti simba riri kurehwa nderipi. Kuenda ndopaakazoti muchapiwa simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu. Muchapiwa chii? PaJohn chapter 16 verse 12 akati kudii? Yes. Ndine zvizhinji zvandoda kukuudzai, asi hamugoni kuzvigamuchira zvino. Asi kana asvika iye mweya wazvokwadi, uchakutungamirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake, asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Muri kuona kuti ndiye simba riri kutsanangurwa? Alright, bva ipapo endai pa1 Corinthians chapter 2 verse 4. Yes. Verengai tinzwe. Neshoko rangu rokuparidza kwangu
azizaiva namashoko okugombedzera uchenjeri asi nokuraridza kwomweya nokwesimba kuti kutenda kwenyu kurege kuva muuchenjeri hwavanhu asi musimba raMwari. Verse 4 and 5. And my speech and my preaching was not with enticing words of men's wisdom, Yes. but in demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God. Yes. Kureva kuti kutenda kwenyu akufanire kusimbiswa nephilosophy. Kuti vanhu vanoti ndinofunga zvakati, ndinofunga zvakati. Ukaverenga mascholars unonzwa vachiti scholar ndinganofunga zvakati, asi ningi scholar anoti zvakati. Asi zvinenge zvinoonekwa kuti scholar ninga anenge ari correct kudarika ningi. Vari kuita ma-perceptions nenhau dzevhangeri. Vhangeri haridi ma-perceptions. Rinotoda kuziva absolute truth. Hariparidzwa richinzi I believe. Rinoparadzwa richiti Mwari anototi. Ndokusaka tine magwaro. Zvinonzwa zvakutaura. Asi ndoda kuti mudzokorodze Muparidzi chapter 6 verse 1 and 2. Pane chinhu chakaipa chandakaona pasi pezuva chinowanikwa pakati pavanhu vazhinji. Yes. Munhu unopiwa naMwari pfuma nezvakawanda nokukudzwa. Saizvozvo kuti mweya wake hautongoshayiwi chinhu chaanoda. Asi Mwari haamupi simba rokudya izvozvo. Asi mutorwa unozvidya. Mutorwa anozvidya. Hebrews chapter 13 verse number 2. A stranger eateth thereof. Yes. Musakanganwa kuitira vaeni rudo. Be not forgetful to entertain strangers. Nokuti vachidaro vamwe vakagarisa vatumwa mumba vasingazivi. For thereby some have entertained angels unawares. Matthew 25 verse 31. Zvino kana mwanakomana womunhu achiuya nokubwinya kwake, yes, navatumwa vose vanaye, yes, uchagara pachigaro chake choushe chinobwinya, yes, namaridzi ose achaunganidzwa pamberi pake, yes, uchavaraura somufudzi unoraura makwai nembudzi, yes, uchaisa makwai kurudyi rwake, achaisa makwai kurudyi rwake, mbudzi kuruboshwe, yes. Zvino Ishe uchati kuna vari kurudyi, yes, uyai imi makaropafadzwa naBaba, uyai imi makaropafadzwa naBaba, mugare nhaka youshe hwakagadzirwemi kubva pakuvambwa kwenyika. Yes. Nokuti ndakanga ndine nzara, makandipa zvokudya. Yes. Ndakanga ndine nyota, mukandipa chokunwa. Yes. Ndakanga ndiri mweni, mukandigamuchira. Ndakanga ndiri mutorwa, ndakanga ndiri mutorwa, mukandigamuchira. Yes. Ndakanga ndisine nguo, mukandipfekedza. Dzokeredza verse 35. I was a stranger, and you took me in. I was a stranger, and you took me in. Saka inozopera achiti zvino vanenge vari kurudyi vachati takakuona irini muri mutorwa tikakutorai. Anobva ati ndichavapindura ndichiti pamakazviitira vamwe vevadiki vangu ava makazviitira inini. But now yema-strangers inoparidzwa zvakanaka kuti stranger ari kunzi kana wanyimwa simba rekudya anodya ndi stranger. Ndiani ari kurehwa? Acts chapter 17 verse number Mabasa chapter 17 verse 16 kusvika pa 20. Zvino Pauro achakavagarira paAntene, anga akamirira Silas ipapo nevamwe vakanga akamirira Yesu. akanzwa shungu pamwoyo, achiona kuti guta rizere nezvifananidzo. Akaita sei? Naizvozvo akataurirana musinagoge navaJudha navainamata Mwari. Agadzirisai akaita nharo navo. Naizvozvo akataurirana musinagoge navaJudha. Akaita nharo navo. Naizvozvo akaita nharo navo musinagoge ravaJudha. Yes. Navainamata Mwari. Napadare zuva rimwe nerimwe.
Yes. Na akasangana navo. Yes. Zvino vamwe vakachenjera vavaEpikurio navaStoiko vakaita nharo naye. Vamwe vakati, ko uyu mutauro uyu mubvotomoki unoda kureveiko? Yes. Vamwe zvevakati, unenge muparidzi wavamwari vasingazikanwi, nokuti vakavaparidzira Jesu nokumuka kwavakafa. Tsokorodzai. Then certain philosophers of the Epicureans and of the Stoics encountered him, and some said, "What will this babbler say?" Others, some, "He seemed to be a setter forth of strange gods." Paka papaiswa a colony. Kuti sei vari kuti ari kuparidza strange gods, because he preached unto them Jesus and the resurrection. Amen. Kureva kuti ukaparidza Jesus and the resurrection, unongoitoparidza pamusoro pa stranger. Jesus himself is a stranger. And they took him and brought him unto Areopagus, saying, "May we know what this new doctrine whereof thou speakest is? For thou bringest certain strange things to our ears. We would know therefore what these things mean." Kureva kuti pari kunzikana wanyimwa simba, stranger ndiye anozouya achidya. Munhu wese akanyimwa simba ane pfuma yaakabata ichazodyiwa nastranger. Saka taatichitaura the physical aspect yemunhu ane pfuma but haana simba, ane hosha, saka stranger anozouya achidya. Doctrinally speaking, uchanoona kuti paRevelation chapter 3 verse 20 anoti kudini? "Behold, I come at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in unto him and dine with him and he with me." Verenge tinzwe. Tarirai ndimire pamukova ndichigogodza, kana munhu akanzwa inzwi rangu akazarura mukova, ndichapinda kwaari, ndicharayira naye naiye neni. Bvisai kurayira naye kuti ndichadya naye. Ndichapinda kwaari, ndichadya naye naiye neni. Kureva kuti kana vhangeri richiparidzwa pane paine kudyidzana. Iye anenge achidya, iwe unenge uchidya. Achadya neni, ini ndichadya naye. Jesu kana achidya according to John chapter 4 verse 31 anenge achiparidza. Akaigirwa zvekudya akadzira, "Bidyai." Akati, "Ndine zvekudya zvangu zvamusingazive imi." Zvino vakataurirana vachiti, "Asi pane mumwe here amigira zvekudya?" Iye akapindura achiti, "Zvekudya zvangu kuita basa rewakandituma nekupedza basa rake." Kureva kuti Jesu akaparidza anenge achitoti ndaita sei? Ndadya. Saka paari kuti ndichadya newe, iwe unodya neni, isu tinodya chingwa choupenyu chaakati paJohn 6, "Ndiri chingwa choupenyu chakaburuka chichibva kudenga. Madzibaba enyu akadya mana murenje akafa." Kubva vhesi 48 kusvikira pavhesi ya 53. Tikudzukira manikani. Saka nhauye kuti kana wapiwa pfuma ukatadza kuidya, mutorwa achauya achidya. Pauro ndobva asvika muAthens, ndobva arova raJesu nekumuka kwake kuvakafa. Zvikanzi shamwari vhangeri rako ndera stranger. Hai, vhangeri riri stranger. Ndavamwari vari stranger, hatombozviziva. Zvikanzi vakadaro nekuti akavaparidzira Jesu nekumuka kuvakafa. Idzokorodzei. Toda kunyatsoinzwa nhau iyoyi. Vhesi iyo yakaoma. Nekuti vanhu havazive kuti pari kunzi paHebrews chapter 13, musakanganwe kugamuchira vatorwa, nekuti naizvozvo vamwe vakagamuchira ngirozi vasingazvizive. Jesu mumwe wevatorwa vari kutsanangurwa. Ndokusaka pachapter 25 yaMateo achiti, "Ndichati kune vari kurudyi, I was a stranger, you took me in." Amen. Vhangeri yaJesu painotouya, inotouya ari stranger. Stranger munhu hausati wamboona.
Stranger munhu usikazivi. Stranger munhu usikazivi kumusha kwake. Stranger munhu usikazivi namba dzake dzezvitupa. Stranger munhu usikazivi kwaabva uye kuti ari kuendepi. Munarangarira kugamuchira mastranger. Nekuti vamwe vakagamuchira vatumwa vasingazvizive. Nyamba ndiye mutumwa mukuru waMwari. Kuti angel kuti akatumwa naMwari. Saka 3:16 dzaJohani dzinoti kudii? Mwari wakada nyika, wakaipa mwanakomana waMwari. Mwanakomana akatumwa naMwari, akauya ari mutumwa waMwari. Kunyange zvazvo akazopiwa zita rakanyanya kunaka kudarika rengirosi. Then certain philosophers, tukuverenga Acts 17 verse 18. Certain philosophers of the Epicureans and of the Stoics, they encountered him. Parikunzi encounter, parikutonzi chakatobaka. Oh yes. Azvina kunzi they discussed with him. Pakatoitwa encounter, pakatopfumbuka guruva. Pakatobatanwa huro. Pakatoudzanwa putseke. Nenyaya naye ya stranger. Oh yes. And some said, what would this babbler say? Vamwe vakatoti, anofotokomoka mukomana, mufotomoki. Ndozvinoita ane hosha. Yes. Ane hosha anokurumidza kugumbuka. Ane hosha anokurumidza kutuka. Tiri kudzidzisana pamusoro pevane hosha. Tichibuda muno, hatidi kuona munhu akagumbuka kana atukwa naane hosha. Yes. Uyu Pauro ari paAthens paGreece. Avo vane hosha vari papa. Vakapiwa simba. Vakapiwa pfuma. Vakanyimwa simba rekudya. Yes. Zvikanzi, others said, he seemeth to be a setter forth of strange gods. Zvikanzi, vaMwari vanenge varida kuiswa pamberi pedu nemurume wekare. Mastranger vanaMwari vava. Yes. Kuenda vakadaro, because he preached unto them Jesus and the resurrection. Kureva kuti kana tabvumirana pano kuti takapiwa vhangeri ya Jesus, totofanira kuziva kuti tiri kuintroduce stranger kunyika. Ombere Jesu maoko. Watokusangana nevanhu vanokubvunza kuti apostoli venyu vavava vanoreva here kuti ndivo vega vakatumwa naMwari panyika panapa. Haikuda kuzvikudza panyika panapa munhu wese anonamata. Vane hosha. Vakapiwa pfuma. Vakanyimwa simba rekuidya. Amen. Hallelujah. Zviri kunzwika here? Saka tina stranger watinaye. Ndiye watiri kuintroduce kuvanhu. Kuvataurira kuti Bhaibheri rese rinotaura zvaKristu. Vanoti munorwara. Saka ratakurwara tonokota chii? Tatakajaira kukota Isaiah 53 verse 5. Nemavanga ake takaporeswa. Ezvi maakutirambidza kuikota. Muri mabhabhula, muri kubvotomoka. Yondiboona kuti wati ndiri kuita sei? Ndiri kubvotomoka. Baba isi tinorova, kutopeta shati. Murwere anorohwa here? Bvunzari pasaidi pako kuti murwere anorohwa here? Murwere anorohwa here? Kana akati ndibhoirisirei bhanana, munomurova here? Kana akazviitira munomurova? Handiti murwere? Yes. But ngatiipedzei, notikudzari pasati pako ngatiipedzei. Right. Saka iye zvinezvi ukamira muno mutaundi musi weSunday, unoona munhu wese akabata Bhaibheri rake. Iwo unotofunga kuti mutano. Mumwe anenge aine Bhaibheri nehimubhuku netamborini
musalvation yako. Maroma anenge aine zveblue newhite neziapocrypha nerosary varwere vedu. Masavadhi anenge akabata zilunch box rine mavheji nezibhuku raEllen White nebhaibheri ravo riya Clear Word Bible. Vari kuita sei vana? Nekuti kana ukazotadza kunokora uchidya, ukazotadza kunokora so wobva wadya, uri kurwara une hosha yakaipa, ende haudye kana usati waratidzwa mwanakomana waMwari. Nekuti ndiye akati ndini chingwa chekuti anenge achidya anorarama nekusingaperi. KuJohn chapter 4 kumukadzi weSamaria anoti dai waiziva chipo chaMwari uye kuti ndiani unokumbira kunwa kwauri, ungadai watokumbira kwaari mvura, ndaikupa mvura mhenyu yaunoti kana wanwa uzoita nyota zvakare. Muparidzi 5 yati ukadya ukanwa ndo chinhu chakanaka chandakaona pasi pezuva. Tikutsvika here panapa? Asi kana makudya muchinwa musakanganwe chipo chaMwari. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Kana muchidya chii? Hapana kugona kwedu. Ngatipedzesei nekuverenga vaGalatia chapter 1 verse 11 kusvikira pa14. Hallelujah. Chipo ndiyo greatest gift yatakapiwa naMwari, kunzwisisa magwaro kuti anotaura zvemwanakomana. Vakati vapedzesa kuita zvese zvakanyorwa pamusoro pake, vakamuturura pamuti akavigwa muguva raJosefu waRamatia. Mukaona mamurova mbama, muri kutoita zvakanyorwa pamusoro pake. Mukaona mati Bharabhasi ngaararame iye ngaafe, muri kutoita zvakanyorwa pamusoro pake. Mukaona muchinzi mamubata muGetsemani, muri kutoita zvakanyorwa pamusoro pake. Hallelujah. Ndiye zvekudya zvedu. Hallelujah. Muchashandire zvekudya zvinoora. Dai mashandira zvekudya zvinogara nekusingaperi. Zvikanzi tipe basa rekuita, toda kuita basa raMwari. Zvikanzi basa raMwari kutenda kuna iye waakatuma. Kuerenga kuti chapter 5 yaMuparidzi ichiti chakapuwa kumunhu kuti munhu adye pakushanda kwake kwese kwaanoita. Toda kuti mudzibatanidze vhesi idzodzo tisati taverenga vaGalatia, nekuti toda kutanga tanyatsonzwisisa kuti kwero basa riri kutaurwa nderipi. Chapter 5 yaMuparidzi verse 18 and 19. Mabata John chapter 6. Tarirai zvandakaona zvakanaka zvinofanira munhu ndiko kuti adye anwe, afarire zvinhu zvakanaka pakubata kwake kwose kwaanobata pasi pezuva, mazuva ose upenyu hwake hwaakapiwa naMwari. Tipe scripture here pa screen please. Behold, that which I have seen, it is good and comely for one to eat and to drink and to enjoy the good of all his labor that he taketh under the sun all the days of his life, which God giveth him, for it is his portion. John chapter 6 verse 27 kusvika pa 29. Saka uri kunzonofanira kudya pakubata kwako kwese kwaunonge uchiita mazuva ese upenyu hwako pasi pezuva. Unonge uchishanda, kana washanda wonzi idya zvawashandira, unwe chinhu chakanaka chandakaona. Saka pakunamata pamweya unonge uchishanda uchiita sei? John 6 verse 27 to 29. Musabatira zvokudya zvinopera, musashandira zvekudya zvinopera, asi zvokudya zvinogara kuupenyu husingaperi. Shandirai zvekudya zvinogara nekusingaperi, zvamuchapiwa nomwanakomana womunhu. Zvekudya zvacho imdzokorodzai vhesi. Kudenga tinosvika here vadikani? Tsokorodzai. Musabatira zvokudya zvinopera. Zvinopera ngatisei. Musabatira zvokudya zvinopera. Musashandira zvekudya zvinopera, asi zvokudya zvinogara kuupenyu husingaperi. Musashandira brim nesausage zvinopera. Shandirai zvekudya zvinogara nekusingapere, zvamuchapiwa zvinosvika kuupenyu husingapere. Munozviwana sei?
zvamuchapiwa nomwanakomana womunhu. Indava Nokuti Baba Mwari vakaisa chisimbiso kwaari. sa unenge uchishanda sei kana uchidzishanda asi zvekudya zvacho haupiwe sepei uchatopiwa nemwanakomana. Ina wekushanda here kwire wapa nekuti kana uchidzishanda unofanira kunzi woshanda wozohora. Zvino pari kunzi labor not for the meat which perisheth but for that meat which endureth unto everlasting life, which the Son of Man shall give unto you. Kuna zvekudya izvi unoshanda uchizvipiwa mahara. Yes. Kuna kushanda kwacho kwasiyana nekwedu kwatakajaira kwekubindauka. Verse 28. Zvino vakati kwaari, tichaiteiko kuti tibate mabasa aMwari? Tipe basa tiite kana iye kupemba uswa pachechi ndotonotora jeko izvezvi ndocheka. Tipe graft. Iye akavati itai sei? Jesu akapindura akati kwavari, basa raMwari ndiro kuti mutende kuna iye waakatuma. Saka unoshanda uchiite sei? Saka pane ndivhovha kuburitsa ziya here apa? Kutenda kwacho unogona kuzviita wega. Handiri kutenda kwacho chipo chakabva kuna Mwari. Ndozvaataura vanhu pavhesi 19 chapter 5 yamuparidzi. Akati ukaonopiwa simba rekudya nekunwa chipo chinobva kuna Mwari. Unoita zvokupihwa kutenda so. Galatia chapter 1 verse 11 to 14. Nokuti ndinokuzivisai hama dzangu Unoti kudii? kuti ivhangeri yakaparidzwa neni haina kuita seyavanhu. Vhangeri yandakaparidza handina kuiwana kuna asi pamadzivire. Yes. Nokuti handina kuipiwa kana kuidzidziswa nomunhu. Kuti haana kumbondidzidzisa vhangeri. Mutabhukasha haana. Tuto Bismarck haana. Kana Tom Dusheu haana kundidzidzisa vhangeri. Hakuna college yakandidzidzisa vhangeri. Saka wakaiwana kupi? Asi ndakaizarurirwa naJesu Kristu. Ndakaizarurirwa. Umera Jesu maoko. Ndakaita sei? Ndochipuka chaMwari. Chiri kuti kumukadzi weSamaria dai waiziva chipo chaMwari. Verse 12. Ande pa verse 13. Nokuti makanzwa zvomufambiro wangu kare pakunamata kwavaJudha, kuti ndaitambudza kereke yaMwari zvikuru kwazvo. Mazuva angu ehosha ndichiri kurwarawo sevamwe. Ndikaiparadza. Ndaitoparadza chechi. Kana uine hosha unongochiparadza chechi. Asi unongochiparadza neBhaibheri. Unongochitodikitiro choti haleluya. Sezvaiitwa naPauro achishingaira azopora pahosha iye yakaichidzi hosha yakaipa. Akazoti maridzo dzese dziya ndaitoparadza chechi. Tangidza verse 13. Nokuti makanzwa zvomufambiro wangu kare pakunamata kwavaJudha. Manzwa nauyacho ari kuzviendesa kuya ku13 dzamabasa kugenga revane hosha vanovereka murayiro nevaprofita sabata rega rega wotadza kuona mwanakomana. Mazuva angu ehosha waiita sei? Kuti ndaitambudza kereke yaMwari zvikuru kwazvo. Mazuva ehosha unotambudza kereke zvikuru kwazvo, unoparadza kereke. Kana uine hosha unongochitoparadza kereke. Asi unongochiparadza neBhaibheri. Yes. Pakunamata kwavaJudha ndaipfura vazhinji vezero rangu parudzi rwangu. Ndairwara kudarika vese. Hosha yaya yakatokura pandiri kudarika vamwe. Yes. Ndichinyanya kushingairira tsika dzamadzibaba angu. Hosha iyi yaita kuti titambure zvisingabviri. Chii chakazoitika verse 15? Zvino Mwari iye wakandisanangura kubva padumbu raamai vangu akandidana nenyasha dzake. Umere Jesu maoko. Murwere wese wehosha ukazoona apora adanwa nenyasha dzake. Wazvinzwa? Iwe neni taitorwara une hosha iyi. Tichitombotaurawo mavhesi zvisiri izvo. Tichipa nziyo dzaimhura Mwari. Tichitofunga kuti tikunamata Mwari wechokwadi. Aive mazuva izvawo. Unenge uine nhongwa kana uine hosha. Kana uine hosha unongochikokupira kupira.
dai Mwari mandirangarira, dai Mwari azviratidza, une hosha. Asi kana wakurapwa unodanwa nenyasha dzaMwari. Asi tinakuona kuti nyasha idzi dzinokudana kuti uite sei. 16 wakati afadzwa nazvo kuti aratidze mwanakomana wake mandiri ndimuparidze pakati pavahedheni. Pakarepo handina kurangana nenyama neropa. Mazvita ombera Jesu maoko. Saka kana wapora pahosha unowaniswa verse 16 yati to reveal his son in me that I might preach him among the heathen. Immediately I conferred not with flesh and blood. Yes. Kureva kuti grace dzaari kuti Mwari wakati wafadzwa nazvo, iye wakatisanangura ndichiri mudumbu ramai vangu, wakandidana nenyasha dzake. Saka vanhu vanorwara nehosha vakawanda, asi pakati pevarwere vane hosha iyi yakaipa pane vachadanwa nenyasha. Vanodanirwei? Kuti Mwari azarure mwanakomana wake mavari. Yes. To reveal his son in me. Haana kuti to me. Zvinonzwika? Amen. Dai tine nguva tadzokera chapter 25 yaMateo. Ati ndichati kune vari kurudyi. I was a stranger. You took me in. Apa kuti Mwari akafadzwa nazvo, akandidana nenyasha dzake kuti azarure mwanakomana wake mandiri. Yes. Kureva kuti kana ukabata Bhaibheri ukanga uine hosha, Jesu haasi mauri, anenge ari mandiri nini. Saka uchizoona tokutorera vhesi iyoyo tokuratidza pawakarasika. Hauna kuzvinzwa. Wakabata mavhesi uchiparidza nhema, une pfuma yawakapiwa naMwari, wakanyimwa simba rekuidya. But stranger haagare mauri, stranger anogara mandiri. Saka ndikakudzwa so tobva tati haisiri iyo vhesi yawabata waipodza, totsenga zvedu toburitsa mwanakomana. Baba mafuta wemuto manono kauibata baba mafuta manono kauibata. Mazviona here kuti Kristu anga achigara muna Paulo. Saka stranger yanga iri muna Paulo. Paulo ndokubva abva kwese kwaanga ari kuya, ndokubva anopinda muPisidia, ndokubva aona vaJudha vakabata pfuma but simba rekudya havana, ndokubva avaturira mupurayiro nevaprofita, ndokubva atanga kutsengana. Handiti akazodudzira vakwara, akatanga kudyaka kureva kuti akavatorera nekuti stranger anga ari mari. Saka uchiona ukasvika pavanhu nekuitaura heresika unonzwa shuku dzichisimuka, unewo unototora kuti udye. Stranger anenge ari mauri. Opera Jesu maoko masvika hii. Haleluya. Unoona panenda wetu kana stranger ari mauri, pese paunosangana neanorwara ukaona abata pfuma iyaya unoona wauda kumutorera. Unoona sei? Unoona kumutorera kuti utsenge iwewe, because stranger basa rake ndinenge sei akangosvika panane hosha. Ndinofunga kuti munhu akasvika pane munhu ane hosha anofanira kumubatsira. Aiwa anotorera ototsenga iyi wotosara uchiparara nehosha yako. Saka chinhu chikuru chatinofanira kutenda Mwari manheru ano nacho, number 1 ndechekuti takabhenge tiine hosha. Hatina kuzvarwa tisingarwari. Hosha iyi takatoita nguva nayo, tinotori nemavanga izvezvi ehosha iyoyi, asi Mwari akafadzwa nazvo akatidana nenyasha dzake, ndokubva atizarurira mwanakomana wake mukati medu. Saka takapora kubva pahosha iyi. Ndinonzwika vadikani? Ndosaka muchiona taakugumbatira pfuma, tinofamba takabata pfuma.
asi musiyano wedu nevamwe tisu tee tichidya. Vamweni vakabata havadye, isu tee takatobata ndese zvedu tichinokora tichitsenga, tichinokora tichitsenga, tichinokora tichitsenga, tichinokora tichitsenga. Nokuti tikavhura magwaro taakuziva kuti chingwa cheupenyu ndiJesu Kristu, ndiye watinotsvaga kubva mumagwaro. Haleluya. Saka ngatiitei moyo murefu nevane hosha. Tinofanira kuvatira moyo murefu, asi tofanira kupota tivatorera chete tichidya. Hatikumbuke tikaona vakagumbatira pfuma tine chingoti vakomana muri kurwara, vakomana zvakaoma neka kurwara izvenye Mwari zvinoitika, kurwara kunowanika. Tei tichidzwa tsitsi asi tichivadyira, hatichavakumbukira. Uwezi ukaona kuti vanhu vakatanga naudze bhaibheri kana kubasa kwako watorerukirwa, watoona pekutangira kudya. Kana ungoitori pakumbita wakutogomira mabata vamisareva mabata ipi yachona tipei kuno. Ende wakazvona kuti vanhu vakazviza kuti waakuziva waakudya, vane vaakujeka. Vakataura bhaibheri uri kure, ukaita manzwira, ukati mabata vhesi inozoita otherwise vhesi ndezvebhora. Vane vaakutokureva kuti anozvita anoziva zvese. Takapihwa kazipa rekudyaka, kuti tikagodya takahodhera tinotodya vanhu vese vachiona. Kochipoka chinobva kuna Mwari. Uperera Jesu maoko. Mazvita vanikani. Thank you very much. Saka tiri kugara munyika ine vanhu vanorwara. Remember, it is common among men. Saka uchiona navana Mnangagwa vese vanacho. Takamunzwa ari kuMount Darwin kuti haleluya. Parali tikati uyo chambata chirwere chiyachi. It is a common disease. Munhu wese anacho. Chirwere chichakaipa. Iye zvinovana iwiki dhiva vabatwa nacho. Vakutoipa vakapfeka magemenzi. Haleluya. Hanzi ndine mubvunzo kuna Mwari, bvunza tinzwe. Anonzi ari mufana uyo. Kurwara kwese iko. It is a common disease among men. Kunyange vakati vane conference kana zvikanzi ZITF kana agricultural show, aipere hosha isina kubuda. Vanotozopinda kuna Mwari nemubhaibheri unovaona vabata pfuma so. Ko parali bhaibheri munoridii vakabata pfuma vane hosha. Saka Mwari akati tengai mabhaibheri stereki, ndo pachabuda vane hosha nevari right. Toda kuti usimudze ruoko rwako unamate uchitenda Mwari. Nhasi uchanamata wega, ungotenda Mwari kuti pavane hosha wakaburitswa, wakadanwa nenyasha dzake, waakuziva mwanakomana akazarurwa mauri, vazhinji havana. Takakunamata izvezvi, begin to pray. Namata utende kuti wakakudana kubva pahosha iyi yawakanga uinayo pamwe chete nesu tese, asi Mwari wakatirangarira wakatidana nenyasha dzake, akazarura mwanakomana wake matiri. Takaporeswa kubva pahosha, an evil disease ine vazhinji. Mazviita Jesu nekuti takanga tiine hosha iyi yamati it is a common disease, an evil disease among men. Vanhu vakavapa pfuma asi vakatadza kuona simba rekuidya. Imi hamuna kuvapa simba, asi isu makatipa simba. Tinokutendai Jesu kuti waina kusingaperi. Hakuna wakaita semi. Hatigone kuzvikudza pamusoro pechinhu ichi, asi tinogona kukutendai nekuti makatiitira chinhu chinoshamisa. Tinokutendai kuti waina kusingaperi. Amen.
mumwe wako chiri kuchapter 5 here kana kuti chapter 6 anakaziva kuti ndekupi chapter mabasa kukwale mauya ekuchapter vanhu havasi kuziva kuti machapter anodheyika ironoziva kuti machapter ingoriya yega uye chapter uri chapter 5 here mabasa kukwale kana kuti chapter 6 haindiri 5 babos ngatiomberei mwari ngatiomberei mwari tivaombere zvakare uri kunzwa here kuti 5 inhamba yenyasha uye 6 inhamba yeantikristu ndasataura zvakadaro iwe unofunga here kuti Pope Francis vakangonoparidza vhangeri yakadaro vane hosha ka Pope Francis vane hosha yakaipa kana aripo pakati pedu anoti ini ndiri kunzwa kuti neshoko iri ndadanwa kubva muhosha iyi nhasi ziva rangu rekuti ndiporeswe ndidanwe nenyasha dzake ndigoonawo kuziva mwanakomana wake savamwewo vakadanwa vachibva kuhosha vakaporeswa